Welcome, Maskana Masquera say, good to see you today. Makadi zvenyu, tongotangane kumhoresana tichidedzana ngatingodedzawo munin'ina sisi ukanomwe unoziva wari kunetseka nyaya yema-relationship inochemedza, inorwadza, inotoda kuti tionerane pamwe chete sevasikana, semadzimai. Saka kana pane waunozivawo unofunga kuti uyu anogona kuda kubatsirikana ngatingomudedzawo, you never know. Tingobatsirana murisei ngatingomhoresanei murisei I love you munoziva kuti wanzotanga nekuti I love you tichingomhoresana tiratidzana rudo ingomhoresawo mongoti I love you ngatimhoresanei I love you tichingoratidzana rudo sevana vamwari semadzimai vakoma vanin'ina. Ndoda kungotanga nekumhoresa ndondichikwanisa kuona vakomenta ndozvinonetsa. Tendai Kapito risei charidliwa urisei Tendai Kapito and Yeftati bless you. Kumbirai Chiponde vachihoro maita idanashe nyasha chitanya nganya Eva Mo urisei Isabel Irene urisei Tarisai urisei Tendai Mabo Bongeka how are you? Maxine how are you? Mazuru urisei Mandlov urisei Sandra Mandudzo urisei ingoitewo muchidaidzana nevamwe ngoinvitawo 1 2 munesaka ngoinvita wakitka svikopa 110 wo at least tobva tatanga. Rudo Mukombe urisei Alice Bakeki urisei Sandra Candice hanzi Tendai Kapito heo andizoti ari kuti heo kudii Tendai Kapito Tendai uri kunzwa sei konasi unenge uri kuti heo ndatadza kubata kuti nyaya chiri kubva kupi. Alright, muri kunzwa sei murisei hanzi Sandra tofara and you aiwa ini ndinofara asi Tendai uri kuti uri kunzwa heo here handizoti uri kuti chi hanzi waswera sei mwana wamai ndipepechu ari kumhoresawo vamwe Trinity Bridget Nyar kudedza Trinity, thank you for sharing, thank you so much. Anenga share, thank you so much. Unenge watobatsira umwe munhu pamwe munhu anga achiita go through stuff zvaasiri kugona kushare nevamwe vanhu akauya pano anogona kungobatsirika chinyararire. Tendai hanzi I love you so much Tendai neniwo waita hapo. Nyaya ndeyekungopanana rudo tongara tichitaura kuti you know all week kune mumwe munhu asina mbobvira akaudzwa love anga achingodzwa kuti you are useless. Unonzwa kuti unogona kugara nerimwe zimunhu rokuti kuseni uchimuka rinongokudza kuti you are useless uchitanga you are that you don't do this you uchingodzwa manegatives ega saka unotanga kutotemwa nemusoro uchifunga kuti you are useless but kana tasvika panapa toda kungonodzana I love you, you know what, as a woman you are doing well. Ndoda kungokudza kuti whatever stage yeupenyu yauri you are strong and you are powerful. Nhasi ndaibatawo live Tendai well done, welcome Tendai hanzi Brenda Beauty B ari kudedzawo umwe, thank you so much for sharing. Esina Tanyaradzwa love you murisei kana neniwo futi Candice angoisa kasaini kake kerudo ari kuti I love you chinyararire Candice afanira zvekutaura hanzi Maswera sei naMesi Marufu ngatingodaidzawo umwe umwe anobatsirikana hanzi today is going to be awesome I can feel it. Candice zoda nyaya hanzi I can feel it. Aiwa tinofana kutokunda because sometimes you know what zvimwe zvinhu kana uchita go through it uri wega unongofunga kuti ndiwe wega uri kuita go through it but let me tell you one thing. As women, most of the things that we go through zvakangofanana, it's just that it's come as different stages of our lives and also how we react or respond may differ. But my issues either tinongoita go through akafanana, kurwadziswa kunongove kurwadziswa akufe kwakachinja. Saka ngatingoonesana tichingotaura pamwe chete hanzi Tendai Kapito Tendai zvimwe zvaanozonyorana ndanyazona kuti ari kubvuma ari kuti kasaini kake kubvuma zvikanzi and ari kudedzawo someone national Nash is a long time, how are you? Thanks kuna ladies akudaidza nditi and Mai Momoza Bepe, thank you so much ladies, thank you. Aiwa hatatopa wanofa ipapa tinogona kutanga techingotota mwanozouya vangazosvika tapa mberi woshaya kuzozoti tabva nepapi saka tauda kuti tichitanga zvedu. Ndoda tingotanga nekutenda Sisimeli, as you know what we always do, tinotanga nekutenda Sisimeli all the time nekuti is a page and we respect kuti it is a page yavatidaidza kuti tuwane mukana wokuti tuye panapa
tichikwanisa kuya tichiungana tichitaura tichisheyawo maissues edu as women. Saka ndoda kungoti titende Sisimeli, ngatingovatendai. Ndibatsirewo kuti Sisimeli, thank you so much for this time. We all know kuti mapeji aya kubuild up brand repeji rinenge rineri, it takes a lot of sweat and tears. Tese tinozviziva. Saka ngatingotendei Sisimeli nemukana wavatipo kuti tizongoya hedu kuenjoya kuungana pano papeji ravo tichisheyawo tichibuildana tichicomfortana as women. One thing I like about this group is that we are so real when we are here. Hazvibetsere kuti tuye tichida kunyepedzera kana kunyeperana. Tofana kuya tingotaura chokwadi sezvachiri, because machallenge amunosangana nawo ndo masame challenges andosanganawo nawo inini. Saka tinoya tichibatsirana kuonesana zvinhu zviri real zvatiri kusangana nazvo muupenyu as women. Otherwise it will be a waste of our time kuti tuye panapa tonyeberana kuti vedu hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna kudi, tinenge tichiwaste time. We have to come and face reality issues that we are facing as women. Thank you so much vazhinji vari kundibatsira kutenda Sisimeli. Thank you so much. Tinongovatenda tingoti Mwari ngavaitire zvakanaka. My prayer is Sisimeli, may God continue to grow you, may God continue to expand your territory, may your voice continue to be louder. Vanobatsirika vabatsirike, noti ndoona vazhinji vanobatsirika. Kebile Peter Kuwe, watching all the way from Botswana, Gaborone, Apostle Kuwe. Thank you so much, man of God, for joining. I don't know whether you hear Shona or not, but we are going to be speaking in Shona. But thank you for joining us today in the name of Jesus. Hallelujah. Messi Marufu, welcome. Esnat Tanyaradzwa, welcome. Eve Sabao, welcome. Stembeni, welcome. Nevamwe vese handichagona kutaura mumwe nomwe. Joy Muti, welcome. Perpetua, welcome. Aiwa, thank you so much ladies for joining me. Ndoda kutendea handizoti muri sei kudzimba kwenyu, handizoti makarorwa here kana hamuna. The good thing is our discussion is not just going to touch on vari married, it's just going to touch on everybody. Anongove murelationship kunze kwevaya vanenge vakapikirawo usister ndo vanogona kuti inini iyo haindibate nokuti inini hamunoti relationship, but unogona kubatsirikana netumwe tumanuggets twekudhila nebetrayal, because betrayal is not only marelationship sekuti uri murume kana kuti boyfriend yako kana kuti ada kukuroora. Betrayal inongoitika, takambotanga last week titaura nyaya yebetrayal, kudhila nebetrayal from friends, from family members, from someone that you trust, including a spouse as well. But pane vakazondisira mamessage last week vakati mama chimbobata yemaspouse yatinetsa, chimbobatawo yemaspouse iri kutinetsa. Vamwe vakauti maspouse acho tinenge tichingogara tisina hedu kuroorana. Vamwe vakati maspouse acho tinenge takaroorana. Vamwe vakati anenge andipromisa ozondidhampa. So many ways dzekuti vanhu tinofila betrayed. But at the same time pandanga ndichasa zvangu tumwe tunyaya twandaitummirwawo nevamwe vaishiya tunyaya twavo neni privately zvavo, pane zvinhu zvandakazoona ndikati kuti uzosvika pakuti ndabetrayewa, zvimwe zvachona hatizi here tinenge tanyanya kuignora mamwe mateuteu signs ekuti munhu wandiri kuexpecta kwaari uyu ndamuziva here zvokuti ndinganyatsoexpecta kuti zvandiri kutarisira zvinobuda paari. Hanzi namu, welcome Evangelist, we love you and thanks to Sisimel. Thank you so much. Thank you so much, Krista Dwaruti. Betrayal, yes, that's the topic for today. Saka inini ndanchida kuti uzosvika pakuti ndabetrayewa, because betrayal ifeeling yaunoita yekuletwa down, wangokaisa munhu pahigh up uchiexpecta kuti uyu munhu ndanzwisisana naye ndinomuziva, only to find kuti zvandaifunga kuti tiri pamwe chete apa hapazipo paangari. Anga asiri palevel iyoyo after all, maybe aindinyepera achinditi ndimubelieve, kana kuti munhu wandaifunga kuti ndiye haasi, kana kuti trust yandakaisa paari did not deserve it. Saka unosara uchifila let down, unosara uchifila kuti ndabetrayewa. But at the same time mubvunzo wangu ndewekuti before tatombosvika kwese kwekuzobetrayewa, munhu wacho unomuziva here? Ndo mubvunzo wangu wekutanga. Usati watombota relationship nemunhu, usati watombodii, chii chakudrowa pamunhu iyeye? Pane chii chekuti urikutarisira kuti pane chakanaka chinobuda? Saka nhasi tiri kutaura nenyaya yemaspousal relationships, whether achiri boyfriend muri kusatsa kuroorana, kana kuti muchangotanga kuzivana, kana kuti makatoroorana mamumba. Saka ndaona kuti pane zvinhu zvandangoona zvinogona kutibatsira. Zvinogona kubatsira izvi ndezvekutarisa kind of relationship yaunayo nemunhu wauri kuti spouse or partner or future husband or wauri murelationship naye. Munhu iyeye chekutanga unomuziva here?
wamboitawo background search about it mazoti mazivano so pane zvinhu zvakaoma zvokuti tiri kugara kuna nadiaspora unongowasangana nemunhu pamwe masangana mubhazi kucape town kana kuti masangana pabasa motopanana manhamba mojoka unozangana muri pabasa muchitamba-tamba ubvona kunge munhu ndatomuziva ndamufarira but hausati wamuziva maweakness akawazive mastrengths akawazive background yakahuizive. Do you know kuti munhu wese achifamba ane ma-strengths ane ma-weaknesses ane ma-addictions? Many a times kana tichizivana munhu haakudzwa kuti ini ndina addiction yechakati anongokudzwa kuti aindofarira zvakati munhu wese anozvipresenta is very good musi wekusangana, especially kana muri mukomana nemusikana muchitanga kusangana munhu wese anenge achizviita like ari so perfect. Ndaitaura last week ndichiseka zvangu ndikati he unotoita kunge usingaende kutoilet chaiko unotonyara kana kunwa kupedza drink chako kana uchangotanga kusangana kudai unenge uchitonyara kupedza bottle red drink unoita kunge munhu asingadyi yeti kumba kwako unodya zimukonderesa rakadai asi mukaenda kana murestaurant hapana kana unogona svika musova mitatu wotoguta hameno zvazvinongoita so kana muchitanga kusangana zvokuti unongoita kunge uri special hameno kakungoita kunge usiri human kunge uri unique hameno kauniqueness kaunongoda kupresenta tese vanhu togona kuzviita mukomana anogona kuzviita musikana anogona kuzviita. Saka you find kuti pamunotanga kusangana pepe haugone kuti ubva wanyatsoona munhu wako kuti akamira sei kashoma mheno kana inini handisa ndanyatsoona zvangu vakawanda vekuti musi wokutanga anobva akuratidza unhu hwake nekungopengereka nekuzhangandira nekudi havashoma vakadaro vazhinji vanopretenda. Saka unogona kutoita kana 2 months chaizvo uchidheta munhu muchitodananaka uchifunga kuti unomuziva usingamuzive vangani vekuti pamwe unotozoona kuti atori married matopedza kana 3 months 4 months wozoona kuti munhu wese yaindinyepera kuti ari single iye ari married. Kana kuti munogona kutoti after 3 months wozoona kuti munhu aindodzoti hanodora apute fodya wozoona umwe musi wamunhu wachinhuwa fodya apa unenge waperera manje wakumuda handivako munozoti kushona kutaura kwe kunonzi rinonyenga rinohwarara rinozosimudza musoro rawana. Saka iyoyo kakamiti kako nekakuita ikako kanonetsa kukabvisa muvanhu. Takaifanira kazhinji kuvarume kana kuvakadzi vari kuvakadzi kuti anotosvika pakudana nemunhu agoita 4 months asina kumuudza kuti ndine mwana achingozviti ndiri musikana handiti. Saka kalaikeke kanotanga uchiti handichazowana wei yekumuudza kana tapakati takuirana then wozoona kuti maybe as you go hazvichataurika munhu iyaya akatobhilivha kuti uri musikana kuti uchipinza nyaya yekuti ndine mwana iyaya haichakwanisa kudii kupinda. Saka you find kuti wakuita one lie after the other not kuna kuti uda kumudisappointa mukomana wako unomuda zvekuti uri kutomuda kutoti urorwe but wakangotanga nekafoundation kemanyepo kuti uchikavharidza mozoti kana vanhu vachitanga unogona kuti handifunga kuti cheta serious ndingoda hangu munhu wekutamba ndakamuzwa musikana kuti ndaingoti ndoda munhu wekutamba naye saka handina hangu kumuudza nyaya yekuti ndine mwana apa manje mune mazochidanana wakumuda zvokuti hauchagona kana kumusiya kuti uchimuudza manje kuti iwe nguva yese kudanana kweso kuini ndine mwana hazvichataurika. Saka ndopamunozoona manyepo aye manje wakuenda wakunoti nekuvabereki vese ndi munhu handinoda kuti azoti ndine mwana shamwari dzese ina handidi kuti azoti ndine mwana waisa vanhu pamuyedzo manje handiti vekutakura kamwe kachokwadi kavasingafanirwe kutaura. Saka sometimes ndodaedza kuti kudii foundation matters so much. Zvamunotaurirana pafoundation matters. Zvakafanana newe unogona kuzoti he betrayed me hana undidzoti ane vana 3 kuti shuwa kuroorwa here naye kuzoti musi wemuchato tapedza uchato ndopa ndakuzoona mapikicha kana kuti ndakazoona mukadzi wake achiuya pamuchato achiti vana vake ava haasi kuchengeta vana akandinyepera. Saka sometimes you find kuti iye wakatanga chingoti ndiri kungotambawo ndingoona handoda mboona ndoda kumuziva pane kamwe kakuti munozowirirana zvokuti kuti chokwadi chiya chichingwerekana chataurika hachishataurika manje ata munhu uri kumuda. Saka ndo zvimwe zvacho zvinoitika mumarelationships. Saka nyaya yebetrayal inozoda kuti uite nguva yekuita sit down and reflect kuti chandiri kuti ndabetreyiwa chii. Maybe wanyebera mukomana wako kuti uri musikana waudza hama dzese kuti handisi kuda kuti azive asi pane vamwe tete vakoka vanozviti ini ndiri munhu wechokwadi mukomana waya mumusavhakacha tete vai vanetseka voti inini ndoda kuti mukwashughu zviri nandibatsire mumwe wanzvadzi yangu mukomana waya anofanira kuziva chokwadi. Tete vobva vafunga kuti ndiri kuitirawo muzukuru wangu chakanaka ndozoti ari kuremerwa kumuudza egarega ndimuudze nini bamunini funge pane chinhu chiri kundinetsa ndozoti munhu muzukuru wangu anokudai asi pane chinhu chaasina kukuudzai chokwadi. Nyaya iri pamuzukuru wangu ndeyekuti ane mwana anokudai ende hazvina zvazvinombotadzisa kana musingada kugara nemwana tinochengeta. Tete vafunga kuti ndabatsira muzukuru kugadzirisa foundation yaakaresha havana kuzviita neintention yekuda kurwadzisa but vaona kuti muzukuru wangu hasaziva kuti oita sei nesituation.
saka imwe issue yekuti zvimwe zvinhu zvaunozoti betrayal hauswangu wakateyawo vanhu here vanhu vangarambe vakasvika rini vachingohaidha chokwadi chavanoziva vanhu vangasvike kupi vachingonyepa kuti uri musikana vachizoti hausi musikana saka foundation matters on every relationship kubva musi wekutanga uchientertaina munhu iyo ndo the best time manje yekuti muchitotanga ngaabva aziva mistakes ari mupast yako ngaabva aziva kuti uri chidhakwa ngaabva aziva kuti hausati watenda ukarega kumunyepera nekutsvaga kascripture 1 uchingoti mwari ndiye anoziva ngatinamatei ndichimbonamata uchimunyepera because paanozoziva kuti waimunyepera anofila betrayed and betrayal inorwadza saka munhu kana uchitanga yes haungazoratidzako urema hwese humwe hwekuti you know but it is better kuti iwewe gara wagadzira mamwe maweakness ako aunoziva kuti akabreaka marelationships amwe awakambopinda ibva wagara waedza kugadzirisa some of the mistakes dzimwe dzacho dzaunoziva kuti they are part of you hausi kugona kudhila nadzo chirega kupa munhu a false picture muchitanga rega kuti atarisire an angel iwe uri a witch rega kunyanya kuzozvita an angel because kuzodonha kwetrust yanga iri very high ichisvika pasi kunorwadza saka sometimes wofuti isusu vanhu before we even look at tabetraywa we set people up to fail tinotanga nefoundation inoita set people inoseta pane mafoundation inotooneka kuti kwairi kuenda kune hanzi to end in tears makazwa vanhu vachiti this will end in tears kafoundation kacho kari kutoratidza kega kuti it's going to end in tears kana kuti une imwe relationship isati yapera apa wakupinda mune imwe then iwe uri kuzoti uye handichamuda usati wamuudza but watotanga imwe yakutofaya imwe isati yapera saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvokuti betrayal goes on and on saka foundation matters ndo zvandoda kuedza kutaura hanzi nafavored mandikubhayiza kuzoti mwari ndiye anoziva musoro uri paside stereki mazuva iwayo kana muchangotanga unenge uchikuti ndachimwenamata ndichamboenda kuchechi apa unenge usingatomboende kana kuchechi kwacho uchinyepa ndimwere chechi ndopinda chechi yakati unongoti kwamagaya vanhu vanongoziva kuti ukanzopinda kwamagaya kwedu kune vanhu vakawanda kana kwamakandiwa kune vanhu vakawanda vanhu havandizive ndikasvika ndinongogara kubheki saka uri kupa munhu false impression uchida kuti akude zviri nani kumuudza kuti ndonamata but sometimes hangu handiende kuchechi all the time so that hazoshokekane achiexpecta kuona musikana anenge akabata bhaibheri every day ozodiscover kuti musikana uyo anopedza supa kana skadhi ari 1 mumwe musa anopinda mba mako usingafungire osangana nezvigubhu zveskadhi kuseri kwedhoo saka you know all those other things foundation matters usanyare nezvauri munhu ngaakude nezvauri do you know kuti munhu akakuda nezvauri relationship yo inolasta than munhu akuda achifunga kuti uri something ozoona kuti hausi that saka foundation matters even ivo varume futi sometimes they don't show who they are but zvanaitaura kuti naturally kunaika kutaura kanonzi hanzi rinonyenga rinohwarara rinozosimudza musoro rawana zvichireva kuti varume havapresente as they are rinenge rine nungo zvekuti dhuwa rigone kana kutsvaga basa haridi kana kutsvaga basa asi pafoni rinenge richikunyeperwa kuti ndiri pabasa izvozvi ndiri kuzodai ndine mamotikari ndine mabhazi ndine chii unozoti wachipinda mbamuya muyaona hezvo hapana kana chiripo ndiwo wakatomirirwa saka all that is betrayal but all I'm starting to say is iwewe before you look at the other person iwewe be right stand in the right place start the foundation nekuudza munhu chokwadi ndakamboita vakomana vatatu that is kana pane kuti pamwe wakasara nevana pane zvimwe zvokuti pamwe wakapfuurawo kana nevakomana 17 handiti uchingorambwa ungazosvikawo uchiti ini ndakarambwa nevakomana 17 handimbozoti chii chiri pandiri ndinongorambwa kana iye wacho anobva ati saka ndini ndichazvigonawo anobva angotanga kuona sewakareruka so saka zvimwe hazvitaurwe foundation imwe yangu tiri kuti taurei chokwadi pane zvimwe zvokuti haungabva wazosvika uchizvifumura ini ndakazorambwa ndikadanana napeter ndobva handiti zvone mateya handichada ndobva ndadanana najohn ndobva ati family kwenyu kunongofiwa every year handichada ndobva ndadanana namelusi unoza wakutoita kuti uya nyangu anga achikuona pamusoro pesa ati aiwa kune problem uya handingamukwaniso saka be wise as well when you talk about yourself zvimwe zvisina basa zvisiri relevant don't kune munhu anobva atonyanya kubva atotaura ndikanofonda kunzwa tsitsi ndakabva ndazibana nengi ndobva ndaletwa down ndobva ndadisappointwa ndobva ndadanana nengi futi ndobva ndadisappointwa ndobva ndadanana nengi futi ndobva ndadisappointwa kana iwacho anoti kana akuzokudisappointa kuti ndindadii zvimwe zvese zvanongomudisappointa one saka you know unoscalawo zvinhu zvinokusiya une dignity
What matters is things that give you dignity at the beginning, but as well zvinhu zviri important sekuti une mwana ngazvitaurwe. Kana wakambotizira kumwe kunhu chero ukatizira ukadzoka usina mwana, unonzi hapana chinhu chinorwadza sozoti maroorana ozozvinzwa kuti wakambotizira kwana John ukatizira kwana Peter nhumbu ikazobva. Hongu hapana hapo mwana, but issues like that mucommunity dzinozongozikanwa, anozozvinzwa. Do you know kuti ndakaita musikana aiti ndawana munhu wangu akutondiroora ndichitotaura navo apa iye kana nini anga asina mbondudzowo nditoonamata naye nditokanzelanawo naye apa iye anga asina mbondudzoti akaita nhumbu ikabva paakaita nhumbu akambotizira somewhere. Saka azosvika pakuti manje zuva rekuti vakunosangana wanike kunhu kwaakambotizira kuya iye hama dzemunyowani wanga anaye. Saka even such things zvimwe zvacho kana wakusvika pekuti makuita serious nemunhu ngaazive kuti pakamboitika that issue yakamboitika pane kuti azonozviona musi wekuti asvika kumba kwenyu ozonzwa kuti akatombotizira pamba pekazini yake. Saka zvinhu zvamunotaura pafoundation matters. Of course hauite empty everything at the beginning, but it is worth assessing zvinhu zvaunoona kuti izvi zviri fundamental, because mustreet maunogara achingopinda vachaedza kumudza kune vavengi vakateya vakamirira kuti hausi kuroorwa. Saka musi unongonzi waita mukomana akudaita serious vanotsvaga way yekumudza. Mazano nesocial media anotextirwa nenhamba isingazikamwa kuti ndeyani achiudzwa tunyaya twotwo wozoti fana akandibetreya. Saka one thing is pafoundation, don't set people to fail nekuvapa muedzo wekuchengeta manyepo avanoziva. Number 2, foundation ndeyekuti zvaunoona kuti zvinokosha ngazvitaurwe. Kana achikuda achakuda, kana akusiya zvitori nani akusiya usati wabuilda maemotions nelove isati yagrowa. Zvitori nani zvibva zvaramba musi wekutanga because mamusati mazivana anyway. Saka the good thing is accepta zvauri from day one. Chero vakazouya vavenhingi veshanje vai vakazoda kupinda, vamwe vanozoda kupinda vachivhiringidza vai vanowana ane information iyo kudhara. Pavachada kumuudza kuti akambotizira kwana James kuti anondozviziva. I know it was unfortunate, but anyway akandiudza vozvishaya basi. Zvino akazoti kuda kuti oyo achinzi akambotizira kwana John kuti what? Akatombonogara kwana John. Kana vatoona kuti haazive manje pavhurika dhore kuti vachitanga kana nekunyeba. Akabva kwana John akadzingwa akaenda kwana Peter, akazobva kwana Peter akazoenda kwana Misheki, akazodzokera kumba kwavo. Saka munhu yanga achida kuroora manje pauchati kwana John ndakambotizira handina hangu kukudza achabva abhilivha futi saka nekwana Peter nekwana Misheki wakaenda. Saka always build a good relationship, a foundation based on truth. Usanyepa zvinhu zviri so important. Kuna mwana onyepa kuti hanzi ndakaita madegree, ndakazoita mamasters, ndakazoita maPhD, uri kunyepa mazuva ekutanga kana zvaserious manje apa iwowo hauna kana chikoro chawakaita. Zvimwe zvekuti manyepo ekaindi iyoyoka anokuvhiringidzira chinhu chakakosha nguva yekuti uchiroorwa yakwana kana kuti nguva yekuita serious yakwana. Saka zvimwe zvacho before you look at being betrayed by people, iwewe wacho unogona kuzvibetreya wega as well. Saka nhasi ndoda ngoti utange nekungodzidza kuti foundation matters. Handizive mafoundation enyu vamwe, but maybe pandiri kutaura pano mwana utori nefoundation yakavhiringika yekuti akutonetseka kuti oitwasanura sei. Foundation matters. Pane zvimwe zvinotaurika, pane zvisingatauriki, asi pane zviri important zvekuti mumwe wako ngaakuzive agare atokuaccepta from the beginning. Hanzi Cindy wonzi ndakuwanira basa, budisa mapepa ako. Iwe wangu uchimuudza kuti ndakazoita teacher, ndikazoita nesi, ndikazodii, obva ati apa ndinoshanda neparikutodiwa nesi, apa iwe uri kugara kumba bwai wakutanga kutsvaga mamwe manyepo. Munozoti upenyu hwemanyepo hunorwadza. Nyepo after nyepo unozoti unopedzisira wamuranda and you don't enjoy your life. Wakutsvaga rimwe nyepo rekuita counter, rimwe nyepo wakutsvaga rimwe nyepo. Instead of you being happy unotanga kuzeza kana wakunosangana nemukomana, and you know it's easy to forget zvimwe zvaukambonyepa. Saka foundation matters. Zvitori nani kana chikuramba musi wekutanga bva mangogara marisiyana pane kuzoti pakati pekudanana love yakupisa obva azodiscover something. Iye achafila betrayed, iwe uchafila betrayed by vanhu vamupa information, yet it's something chaungagona kugara wakagadzirisa. Then chimwe chandaida kutaura ndechekuti murelationship ine mastages. Relationship ine mastages, because vamwe vanhu unonzwa chinzi handina mufungira kuti angadaro. Relationship ine mastages and its nature ye relationship. Although sometimes zvinozoita depend nepersonality yemunhu wauri kudhila naye. Relationship yese ine stage. Pane stage inonzi passion stage kana kuti honeymoon stage. Honeymoon stage ndo yaya mune muchangotanga kudanana. Kana muchangotanga kudanana ndozvandataura kuti it's a romance stage. Kana muri pa stage iyoyo everything seems so perfect.
Panguva iyoyo kana pfungwa dzenyu dzinenge dzichienderana, panguva iyoyo munogona kutoseka mukatarisa shiri moseka mese motowana huma out of shiri. Panguva iyoyo mukanhonga dombo chero rinoita special unzi ndipe dombo iroro mani ndinoda kuzokufunga nedombo iroro. Perfume yako chaiyo uri kunhuhwira perfume yako inonzi chi? Anenge achida kuzivakana neperfume yaunopfeka. Hembe dzako unotenga kupi? Munhu ari kuda kukuziva everything about you. Saka nguva yehoneymoon nepassion stage, you are a queen kana uri mukadzi. Iyewo futi uri kumita a king. Mese muri perfect. Mune so much in common. Munoseka, munogona kungoseka makatarisana mungosekerera so. You enjoy each other's presence. Mukatanga kutaura pafoni nyaya dzinoti dzikapera, wanzwa uri kuite ndikufunga iwewe, ndikufunga iwewe. You just want to be together all the time. Amusikugutana. You are perfect for each other. Panguva iyoyo muri so perfect. Ndoti anaitaura kuti ndonguva yakanaka kubva maudzana zvimwe weakness, because nguva iyoyo ine tolerance, capacity yetolerance iripo. Saka ipapo pamuri kutanga ipapo ndonguva yekuti haubelieve kana ngokaudzwa kuti munhu wako akadaika, panguva iyoyo hazviite kana hazviite. Nyange ukamutsika haagona kuti wanditsika nehasha, zvonzi waisa gumbo rako pamusoro perangu achisekerera apa achirwadziwa. Panguva iyoyo chero ukati ndipowo mari yechakati, ukazoona anonga achinyima panguva iyoyo wobva waziva kuti hai rakanyanya. Kazhinji ipapo chero ukati ndoda chinongoitwa available, ukati chakati, everything is so perfect zvokuti kana iwo wachoka unoti I have found the right one. Inguva yeromantic stage, inguva yepassion stage, inguva honeymoon stage. Saka honeymoon stage can be a betrayal. Honeymoon stage haipe reality yelife. Honeymoon stage inongoita munhu wese kana muri pahoneymoon stage hauone chakaipa necheumwe wako, hauchione kana zvokuti anonhuhwa mukanwa panguva iyoyo unogona kungomunzwa kuti mukanwa munonhuhwa but hazvina basa, hautombonetseki nezvazvo. Chero ukaona kuti ane bhutsu dzinonhuhwa kana kuti haageze, panguva iyoyo unonge uchingoti unomuda akadaro. Honeymoon stage inodeceiva. Saka vanhu zvinoitika manje kana muri pahoneymoon stage, you want it to remain that stage. Hapana asingada kuti stage yoidi ipfuure. Saka chinozoitika manje apa ndoda kubata, ndikutaura muchiri kudanana semukomana nemusikana. Vazhinji manje vanobva vamhanya kuroorana vari pahoneymoon stage. Pahoneymoon stage kashoma kuti munyatse kuti mazivana. Pahoneymoon stage munozivana the good side kazhinji kacho. Ukaona waita lucky, handinoti munyama, ukaona waita lucky rekuziva munhu the bad side rake muri pahoneymoon stage, wakomborerwa, watobatsirikana because waona mukana wekuziva munhu wauri kudhila naye. Panguva iyoyo kashoma kuziva the bad side, munhu wese ari kuratidza the good side rake. Saka ndonguva yekubhilivhiswa. Joy ati hanzi ndonguva yekubhilivhiswa. Nguva iyoyo kana usina kuchenjera unobhilivhiswa. Asi kana wakachenjera iwewe nguva iyoyo unoita external investigation twako uchida kuziva munhu wako, unongotsvaga imwe information uchimbomutaimira pamwe asina kutaura pamba pake, ungari kana wasvika womboti kubasa unoti unoshanda kupi, kunonzi kuchii, nyange ari different town, endawo paGoogle uchisecha kuti panoitwa zvechii. Kana kungofona undoda kutaura nanhingi mwonzwa aripo here, unozoona hanzi hatimuzive. Saka itawo rega kubva wangobwaira, ubva wangovharika, ubva wangoita kunge shiri dahwa risingarizine. Saka tsvaga kuti mwetu information, kumba kwenyu ndekupi, unobva kupi, kwachivi papi, kuraini kwani, kwachifani. Tsvaga twa information twese itwotwo, wombozotsvaga kuna munhu anobva kwachivi, unozwa kuarea kwakati, vanonzi vekwanhingi, wonzwa nhingi andori nemukadzi nevana 3 vari kumusha. Saka itawo tumwe investigation twakotwo kuti chii uzive munhu. At the same time muri panguva yeromantic stage yoyo kazhinji hapana chaunokumbira chinorambwa. Ukaona une chaunokumbira chinorambwa panguva iyoyo ziva kuti munhu yebva ungoona kuti straight away munhu wemushurugu akarehwa nasisimeli. Saka muri panguva yehoneymoon ipapo yedzawo kuda kuziva kana hama ingwedzo kuda kuziva. Kazhinji unointroducwa kushamwari, ndonguva iri dangerous futi pashamwari dzaunointroducwa iyoyo. Unogona kuintroducwa kushamwari dziya dzinoziva zvitsotsi zvake.
pane zvakavanzika maybe anenge ane mukadzi kana kuti ane vasikana 7 kana chi saka anenge ane kazhinji shamwari dzaunoratidzwa panguva iyoyo dzicherechedze iwewo futi musikana vasikana futi vane system iyoyo kuti ndopanonyepwa kuti shamwari imwe chimwe shamwari chemumarenje vachanzi tete vangu amheno zvinongoitika pastage iyoyo so ndongo yacho yekuti vanhu matsotsi kana munhu ari tsotsi anokuratidzawo mamwe matsotsi mabi yake saka vanhu vaunointroducwa panguva iyoyo futi vanoda kuti uve careful. Accept them, but with wisdom. Don't allow kuti ubva kuti ndisisi vake akati akanditi ndisisi vake unoratidzwa sisi venhema because nguva iyoyo munhu ari kuvanza zvakawanda ari kuda kuti uone good side chete saka panoda a lot of wisdom especially kana muri chigara kunana diaspora ndonguva yekuti pamwe unoratidzwa kana mumwe munhu wekubasa chaiye wonze uyu ndimukoma wangu apa hapana hana kana ukama kumusha kwava hapana kana munhu uri kuziva saka iwewe aim at also doing your own investigations enda kunana Snapchat enda kufacebook tsvaga zita rake kumbira kuona chitupa chake ndoda kumboona picture yako yechitupa ndoda kumboona passport yako kana achikuda kanofanira kukuratidza saka iwe kuona achiramba zvese izvozvoka unogona kudanana nemunhu chimuti John iye asingatombonzi John ari misheki apa anenge ari tsotsi rinototsvagwa nemapepa iwe wakavharika uchinyeberwa nezita saka aim to know the person muri pastage yo yehoneymoon ndonguva yekuti uyedze kuti ude kumuziva ude kuziva kwaanobva ude kuziva hama dzake ude kuziva pamusha paanobva kana ukaona achitsika information ibva watoziva kuti munhu anogona kunge ari mushuruki saka vanhu vazhinji pastage iyoyi inonakidza zvokuti vazhinji vanobva vakurumidza kuti ndakutoroorwa kana kuti ngatigare tese panopinda pfungwa yekuti tadanana hatigona kugara tisiri tese saka ngatigare tese vazhinji manje vanongoti ngatigare pane pasina kuroorana ngatichigara tese because muri kudanana stereki iwo musikana unogona kutobatwa nepfungwa yekuti handidi kurumidza mutauro kuti ndiroore anogona kuzobhwekana rekatingogara ndozoti kana tagara achanyanya kundida wozoroora zvinoita kunge kuchenjera panguva iyoyo but kazhinji hakusi kudi kuchenjera apa ihoneymoon stage saka amusati maita explore mamwe mastages erelationship saka pakurumidza kuzonogara mese manje paya mamwe mastages paanouya ndopaunozosara uchifila betrayed why because makamanikidzana kuita a big decision muri pahoneymoon stage pakaoma kuita a decision muri ipapo why because you are madly in love mosakana chinzi ndosaka chinzi madly in love kupenga nerudo ndosaka pakatarwa wedze kuti kupenga unoziva kuti unotopenga wakakwana kupenga cheko wakatokwana nguva iyoyo ndeyokuti unopenga kana uri panguva yekupenga haurizine ndosaka chinzi she's madly in love pane nguva yekuti you are not just in love you are madly in love saka mese munenge muri madly in love kana muri madly in love it's dangerous to make a decision pastage iyoyo why because that element of madness iya inenge iripo ende inogona kukuaffectai saka vazhinji tunoita mistake yekuti tunoita decision tiri pastage yekuve madly in love taita decision tiri panguva yekuita madly in love panozouya mamwe mastages erelationship aya manje ekuti takuchitanga kuona reality yekuti uyu mukadzi uyu haagona kubika sadza uyu musikana uyu anokumbira hembe uyu musikana uyu akanyeba kuti ane macertificate haana kudzidza uyu mukomana uyu akandichepera kuti ndimanager asi haasi uyu mukomana uyu akandichepera kuti mwana wabusinessman kumba kwavo kune nhamo panozosvika manje mamwe mastage iwayo imi matoita decision ndopaunozofila betrayed why because zvauya wakadecide kusada kuve open minded kuti munhu yandimuzive wakatora munhu usingazive ukabelieve kuti wamuziva asi paunozomuziva ndopaunozoona kuti after all haasiye munhu wandaiziva woti ndakabetrayewa akandita kuti ndibelieve akandidi first stage yehoneymoon stage or passion stage iyi ndeyezvese ndoda kuti ungoziva kuti istage yezvese mumwe neumwe ari kutengesa insurance policy panguva iyoyo inguva yekutengesa insurance policy saka pari kufadzwa mutengi pane kasonga ndakanzwa kanonzi fadza mutengi unenge pachifadzwa mutengi panguva yehoneymoon inguva yekuti rudo vanhu vari kupenga hapana ari sane hapana ari kuziva zvaari kuita hapana nguva yekurizina saka panoda kungwarirwa ndo imwe way yekuavoida betrayal murelationship kumberi kuti first stage yehoneymoon stage zvii zvakaitika makazogona here kuti yange muri mad asi makagona here kuramba mune
kakasobanesi kekuti hamuna kupaparika panguva iyoyo, because panguva yehanimun apa pane kakupaparika kanogona kuitika. Ndopaya pekuti iwo musikana unenge wafara zvokuti wafara wanga wane makore uchiletwa down nevamwe wakakuleta down, pawazowana uyo ari kuratidza kuti akuda zvekupedzesera, unobva wamhanya ane ndokuratidza kunana tete, ane ndokuratidza kunana sisi vangu, ane ndokuratidza kupi kubasa kwangu everywhere, wamuratidza then wozoona kuti ha, he is not what you thought. Wakuti you betrayed me, wakandisiya ndichinokuratidza kuhama dzangu, wakandisiya ndichinokuratidza kunana nhinge zvavanhu vakundiseka, ndakufamba ndichisekwa nevanhu. Wakamhanya panguva yehoneymoon stage, panguva yeromance stage, yepassion stage, hapadi kunyanya kumhanya, hapazi pekunyanya kubva waiti bvururu, because ndope panonzi moto wemapepa. Love yacho panguva iyoyo inenge moto wemapepa, idi kunyanya kupaparika. Inguva yekutengeserana insurance izvi. Saka inoda kuti dzikamei, muchidanana, muchibuilda, muchizivana, uchitsvaga kuziva munhu before wambonyanya kutaurira nyika yese kuti ndewangu. Ndope paunozoona manje wangochiti ndewangu, ubva patobudikira vamwe vanoti ndewedu teso uyu, ndewedu teso kuti wakandibetray. Pahoneymoon stage, don't rush to expect too much. Don't set yourself to fail and don't set that person to fail. Why? Because maybe muri kubva kuma vulnerable relationships amanga muchirwadziswa. Mese maybe muri kuda kunyaradzwa, because relationship yega yega yaunoita nemunhu, umwe ari kubva mune relationship yakarambwa kana kuti yakashungurudzwa kana kuti yakarwadziswa, saka ari kuda rebuttal relationship. Pane pekuti iwe uri kufunga kuti ndawana munhu ari kuda kuroora, iye ari kuda kusvotesa musikana wakarambana naye, asati akuda kuita serious, ari kuda kusvotesa musikana wakasiyana naye. Saka iwewo ndiwachishandiswa iwoka, wobva wapenga nekumuda. Iye achiri kuda musikana wake wakasiya, asi anga achingoda someone wekumunyaradza. Saka be careful nerelationship kana ichangotanga. Iwe unogona kutoperera uchinda zviwanira, yeti iye ari kuda kuti musikana wakasiya arwadziwe agodzoka kwaari. Ndopa unozoti akandirwadzisa, akandibetreya, tangoti chingodanana ndiri pakati achindinyepera, akudzokera kumunhu wake. Chaita kuti adaro ndechokuti wakakurumidza kuisa trust maari. Saka panguva yehoneymoon panyange muri pakati pekupenga nekudanana, don't put your trust too much. Unosara wakufila betrayed, yet maybe wangosina kuinvestigate a lot about this person. Relationship haisi kukurumidza kubva watoona wakuchata. Kana wakachenjera unotanga kunamata. Mwari vanokuratidza, dzimwe nguva Mwari vanokudza kuti no, dzimwe nguva Mwari vanoti ndizvo, dzimwe nguva munhu anenge ari serious, but usanyanya kubva waita expect too much kuti nekuti musi wekutanga akati ndakuda kupfuura vanhu vese, sei akazoda mumwe musikana. Pahoneymoon panotaurwa zvese. Pahoneymoon unoudzwa kuti handitye kana usipo, pahoneymoon unoudzwa kuti inini kana musi waunofa ndinofawo, pahoneymoon unoudzwa kuti ndikarambana newe handife ndakada nemunhu futi, pahoneymoon unoudzwa kuti you are the best that I have ever seen. Pahoneymoon panotaurwa zvese, pari kutengeswa insurance. Saka unapangwarira. Honeymoon stage haisi yekuita decision panguva iyoyo. Amen. Manditanzwana ndidairewo kana yasi kana tiri kuda kaunzi kuti tiri kuwirirana here. Pane chekupoka here, pane ane mubvunzo here. Ndinoda kuti titaura tichidairana, ndikangoonawo vanhu vatizi handizoziva kuti tiri kuwirirana here. Manje abhatara hanzi nguva yekutengesa insurance. Aiwa ndizvozvo. Teuka muchitaura neni asi kana handidi kutaurawo ndega vedu. Ngatitaure tichidairana, handi tiri kutaurirana tese. Pane vakamborwadziswa here pahoneymoon stage kana pane vakambobhilivhiswa here? Ingotinyorerewo kuti masnapshot makambonzwa kudi pahoneymoon stage apa, makanyorwa kuti kudi asi kana kukabviwa kure. Pahoneymoon stage pakambonzi chimbo, ndudzowo zvinosekesa zvawakaitambwa pahoneymoon stage kana zvawakaudzwa kana yawakatambwa nyowani. Pahoneymoon stage panotambwa nyowani kaipa unozoona munhu wanga uchimuti ndinadanana naPeter, wozozwa kuti hanzi haasi Peter anonzi John. Imagine wese uchiti Peter achikusiya uchiti Peter uchitotaura naye uchidii kana upuwa nhamba. Pahoneymoon stage ndopekuti varume vevanhu vamwe vanofarira zvekufarafara nevasikana vamwe. Anenge ane chifoni chekuviga chaanenge akakupa nhamba iwo chete, wotoiswa paprofile. Unoiswa paprofile panguva yehoneymoon stage, ugofunga kuti tiri kupengesana apa, akabva atondisa paprofile 2 days chaidzo. Hana kana munhu andinomurambira. Wakambonamo munhu achiti hanzi ndomurambira, kana kuroora hana, ndindotori paprofile pake, nhamba yake ndindotori paprofile. Nyambisirwa chifoni ichocho ndiwe wega uri mufoni imomo nhamba yako. Asi kana ngatimboseke, unenge uri wega uri muchinhamba ichocho, hachina kana vamwe vanochiudzwa. Maybe anenge azowanawo kana chimwe chihama chake, chimwe unoza zvihama zvimwe zvevarume vari married zviya zvinoda mari, zvinenge zvipiwa mari pasaidi, chonzi ndoda ngoti ndine munhu wangu wandiri kubhilivhisa, ndoda kuti ungoita unge
Amuzoti handina munhu. Saka iwewe chinhamba ichocho chinenge chishandiswa newe naivo zitetere kunyebera rinenge ratsvagwa iroro. Iwe ugototi kana njodzi yake ndondiziva, njodzi yake chaiyo yakatondidzoti hakuna munhu. Saka iyi nhamba ichi unobhilivhiswa pasi panguva yehoneymoon stage apa, hapasi pekunyanya kupaparika napo, hapasi pekunyanya kushainira vanhu napo. Uchiti ndakazowana, kuna umwe anobva kutobva mumagrupu emasingle, ina handichanzi kumasingle group aiwa ndakabuda, hai ndakatozviwanira. Unotambwa nemashurugu. Honeymoon stage iyi inoda kudzikama. Hanzi my peanut butter on my sandwich. Hanzi kukwiriswa ndege yemahara. Kwazvo pahoneymoon stage panoitwa zvese zvese. Hanzi amaiti ndasindanakirwa. Saka honeymoon stage haisi yekunyanya kubhilivha. Unozosara kuti ndakabhitiswewa nyambisirwa mhai makanyanya onemuwo kumhanya. Oza pane mozoti vanhu munozoti kasiwo waibhilivhawo zvakadaro wongosunga unowegera kuti apa hapana kwazviri kuenda. Inguva yemoto wemashanga honeymoon stage. Haipaparikwe nayo. Haisiwe kumhanya kuintroduce munhu. Haisi kwese ikoko. Inguva yekudzikama. Kana uri wekunamata wonamata uchitsvaga chokwadi kuna Mwari. Kana uri wekuti unoda kuinvestigate, investigate and find more information before wanyanya kuita expect. Ukaona wakutotanga kurota uri mugaoni pahoneymoon stage, unogona kurohwa 10 noti ukasara unofenda. Ndonguva yekuti munhu anofenda, makambona munhu zanzi akafenda musi wakarambwa ranhingi kana kuti wakadiscover. Unofenda kuti bhine manhede kudai kuya uzomutswa nemvura. Vanotiko nai mikono iyo relationship ya 3 days. Wakabva wazonyanya kubva wanyura. Usanyanye kunyura pahoneymoon stage. Pahoneymoon stage panoda pore pore. Panoda kuramba usapenge zvekubva wapengesesa. Yes, you fall in love, but usabva waita madly in love zvekubva waita blind. Panoda kuti uri made kudaroka, asi uchimboti ukambogara wombodzoka pfungwa dzako wonyatsotarisisa, wonyatsoteereresa. Panguva iyoyo ndepekuteereresa chinotaurwa nemunhu chese. Kazhinji pane zvimwe zvaunotozopika kuonoti uyu mushurugu. Saka nguva yehoneymoon stage haimhanywe nayo. Then number 2, panoita stage inonzi realization. Panguva iyi ndo panopera honeymoon stage. Pakupinda reality manje. Ndo paya pekuti maimbotanga muchienda unodya kuKFC, maimbotanga muchienda kuMcDonald's, maimbodi wozona budi vaive vakutanga kuita pore pore vakuti kana iri Saturday zvonzi handine zvandiri kuita every Saturday vaimbobatika havachabatika manje kahomwe kanenge kapera vakuona kuti hazvigone kuzvisustain. Vakubuda pachena kubasa kwedu zvino takanzi imbodzosai mahours apa vaimbokunyeperwa ndiri manager ka mazuva ekutanga wazonzwa vakutaura mbichana takambonzidzisai mahours kuri kunetsa mazano kambani kune maproblems saka mahours amashoma saka zvinogona kungovhiringika anytime apa vakuda kuenza kusvika kupoint yekuti vakuzoti ndiri rova. Vanenge vambotoka dhirika vanga vachikupa mari nako vachikuendesa out. Saka zvakuoma manje pareality pakusvika. Unozwa vakuti anza pane zviri kuitika kubasa kwedu kwa ndafunga kurirega ini zviri nani kugara zvangu ndisina. Ungabva wasvika pakuramwa basa usina rimwe zviri nani kugara aiwa kana aiwa handiri kushandera unongochimonibatsira kusvika ndawana rimwe. Apa vakushaura kuti chokwadi vochichiunza sika vanga vachinyepa nguva yese vachindoshanda vasingashandi. Saka unoona manje kareality kakutanga ita kick in. Apa ndipo wakutanga kuona kuti asaka kudhara vane trouser regreen nereblack nereblue. Vangori ne3 wayo ndo andiri kungoona sofa. Pakupinda reality yayo kuti wakuchitanga kuona manje kuti munhu wako akamira sei. Pamwe ndo pamazosvika pakuti uenda kumba kwavo wazonopinda mukarumu kavo una pane mapoto mairi. Mazaya waimbobhaiswa uchinzi ndogara naningi kana ndogara namainini apa vanenge vakuda kuchibuda vakutaura chokwadi zvonzi ndakaona karumu ndichangotanga saka semunhu ndisandaroora kune mapoto 2 wakutanga kupinda mureality. Saka iyi stage yerealization ndo yawakutanga kuona kuti munhu haazi perfect zvandaifunga. Ndo pawakuti musi uchitaura unongonzwa anongokurafura from nowhere. Ndiwatichi zvonzi sorry fane zvangu ndibhowa nhasi. But wakutanga kuona tumatraits twehasha, wakutanga kuona tumatraits twekuda vasikana, maybe muri mese foni yake yakuti ikaringa udzima, wakutanga kuona kamwe karealization ketumwe tunhu. So ipapo ndo pawakunidha manje kuti uchinyatsovhura maziso. But vazhinji tinobwaira panguva iyoyo unoramba uchingozvinyepera. Unaye kana kuti maybe 3 hours pa 3 hours papinda mafoni 7 evasikana hallo uri kupi ndiri kubasa ndotaura newe bye yadzimwa. Kana kuti inodzimwa zvachose foni yacho hairire zvachose haitomborire zvachose potawo uchitraya unaye foni yake unaye uone unonzwa is not available achingobva pauri yakutanga kuringa. Kana kuti inobviswa data muri panguva yaya muri pamwe chete haina kana message inopinda kana WhatsApp inobva yagadzikwa apa kuti unyatsoona ugoti wangu inini WhatsApp yake inenge yakati zi kana wonzi inini ndiwe munhu wandototaura naye chete handina kana vamwe nyambisirwa foni yakadzimwa. Saka be wise
unaye kudaro bata foni yako mukandire message imboona kuti inorira here kana unaye imboona kuti message inopinda rananga akadzima data pam saka tunotudzwa kuti unoitawo explore uchingodawo kuona hakusiko kuti uri kuspaya but unoda kungoona kuti munhu wako zvaanotaura ndo zvaarere saka panguva yerealization ndopekuti anotanga kurafura dzimwe nguva kana kuti anotanga kuita 3 days no communication otanga kukublema ndiwe wakazenge wazodai kana kuti akutanga ndopanotanga kunzi apaona kuti iwe wakupenga nekumuda handiti anyatsona kuti wapererwa manje ndopakutanga kunzi handina mari yekutaura newe kana uchida nditaure newe nditumirewo mari yedhata nditumire mari nditopere apo foni yangu kuti nditaure newe iwapo wangwadzvaidzwa kapani munhu stage kuti unogara uchitaura naye kuti uchirega kuti kutaura naye zvakunetsa wombotanga uchiti ndakutumira 5 rand yo ndaisa mari mufoni mako kana waisa mari unongonzi thanks wozongoona musi after manheru akurara wongonzi good night foni yobva yadzimwa ingandakuisira data kuti titaure nechandabva kubasa iwaona zvokuita ka ndine zvakati ndasina charge foni yanga isina charge yanga yakadzimwa one excuse after the other wakutanga kuona kareality kekuti ndakuisira mari wati ndikuisira mari unoziva kuti unogona kudyiwa avanaka zvakaoma unodyiwa nenyaya kuti panguva ika iwe uri kuhida from reality but munhu yari kudzoti handina mari yekutaura newe asi ukafona foni yake iringe iri engaged all the time ukafona iri engaged but iwe ari kudzoti handina mari yekutaura newe wonzi ndiisire mari kana wamuisira hafoni anenge achikokuisira katext bo ndeipi bo okay katangaringo kakei apa iwe uri kuda kunzwa hello I love you good night what are you doing uri kuda kunzwa tuma sweet love watosacrifice nekumisira mari yefoni but hapana dololo uri kunzi busy okay night chini uri kuitei ndeipi uri kuhere ndiwe wakuisa futi effort ukaona watotanga ndiwe kuisa effort pastage iyoyi ibva waziva kuti kumberi uko kunogona kuita disappointment ukaona mabva pastage iyani munhu maparealization asi parealization apa ndiwe uri kunyanya kuisa effort chibva wagadzirira haikona kuzochema mariro kuita kunge zvakushamisa kana wangoona parealization apa uriwe wakuisa effort kuti mutaure mese ndiwe uri kuisa effort kuti mutextirane ndiwe uri kuisa effort kuti musangane ukaona uriwe wakunyanya kuisa effort ipapo chibva wazorega kuchema kuti ndakabetrayewa matelltale signs agara aripo hanzi nalucy kuenda kubhucha munhu kubhadhara yake iwe you pay your own yeti munhu akauya kwako hanzi mabikeiko mwa yeti munhu wakamboti one man for himself mashurugi bodo be wise unodyiwa wakashunura sematemba yes saka unozviona kuti iye ari kuti pauri kuenda kumba kwake pane motonzi uri kuuya here kuweekend uyo inini unongoza sebachura so handina hupfu handina macooking oil handina chinyi unongouya wakatengawo zvekubika uri kuenda kwake ndiwe uri kuenda wakatenga iyo paari kuuya kwako kwachona futi ndiwe uri kutenga umwe unonzi nemari yekufambisa handina ngondikandirawo kanika 10 rand ndiuye uzokuona iwapo uri kudawo kuonekwa handiti unozama emotions ka unonge wabuda munhu uri kupenga nelove kuti iwe unogona kuramba wakaema paani munhu stage ka iyo stage yako reality saka iwe unonge uchifaita kuti idzokere kuhani munhu stage ndo chimwe chinhu chekuaccepta marelationship hairambe iri pahani munhu stage kashoma I'm yet to see handisati hangu ndanyatsoona kana tichitaura chokwadi ndoda kuti vari pano kana pane vanoti inini yangu yakaramba iri pahani munhu kusvika mukuroorana kusvika 20 years ndoda kushikubataiwo maoko kashoma kuti relationship irambe iri pahani munhu stage inomuvha inogona kutora time imwe inokurumidza imwe inononoka asi inotomuvha chete kubva pahoneymoon stage saka rega kuramba uchingozvita muranda wehoneymoon stage kuti ngairambe iri papo pane pekuti inomuvha inochinja kana yasvika parealization stage iwe muvhawo uende ipapo ukada kuramba wakabatira pahoneymoon stage unodyiwa ndopaunenge wakufighta hard kuti irambe iri papo yet reality is relationship has moved to another stage saka iwe unoramba ndiwe uri kufaitira kuti muonane onzi handina hembe dzekupfeka hembe dzangu dzese dzine tsvina ingondikandirawo $5 ndiende kuMr Price ndinotenga hembe kana kuti ndiende kuPrimark ngokanda $5 ka £5
wanzi ndokuti ndiyozokuona kuti ndifambe ndasvika pabhazi ndasiyiwa nebhazi saka pana kutokwanisa kukwira taxi yachiri kuda mari yakati unoita muranda wekuti mumaintain honeymoon stage saka parealization stage apa ndepekuti ibva waona zvinoshanda nezvisingashandi. Hanzi nasindiso evangelist mandifundisa imwe hama yangu akafonera foni yemunhu wake akagara side by side, she got the shock of her life, aona akasevwa kuti hanzi Suarez. That was the end of the relationship. Unoshamisika anti muri kuzviona. Saka be wise, ita uchitexta wona kuti WhatsApp yapinda here, wona reaction yake painopinda mwana ungodai uvhavhara wozoti arikuda kuzviita kunge musandi. Saka take your time, be prepared. You'd rather be hit muchiri kustage pane kuzoti I was betrayed after 7 years, yet must tell signs ese wayaona. Saka zvinoda kuve newisdom. Saka ndanditaura nyaya yekuti tatakutaura nyaya yekuti chiko ndava ndazotokuvhiringidzika manje zvandanchitaura. Saka ndonguva yekuti iyoyo usarambe wakaholda on romantic stage yaya. Kana pasvika parealization newe wovhurika maziso, ndonguva yekuti iwe wakuona chokwadi kuti kwatiri kuenda here namusiya mwava. Because ana musoro bhangwewe vabuda papepe kuwanda apa akuzoti unomuda manje, unozoti kana murume azoti wakumudaka akuya asina kugeza, akuya ane hembe dzaane 1 week akapfeka, achakendenga akuzoti unomuda. Kazhinji murume akangozoti wakumuda chete ndopo wakunyatsoona reality yake, wakumuona iye unhu wake, haachakwesha mazino, haachadini, wakutotanga kuona reality yake. Saka iwewe ndopo wakufanira kuti kudecide ipapo kuti izvi ndokwanisa kugara nazvo here kana kuti ndinozokwanisa kudini. Can I live with this person or can I live without this person? Don't marry rega kuzoshinga kuroonana nemunhu because you can live with the person. Roorwa nemunhu wekuti you can't live without. Iye ndowekuti chera kanwa mazino, chera kanwa bhutsu, rudo haruchinje. But ukaroorwa nemunhu wekuti you can live with nekuti panguva iyo uri lonely, pauchazodiscover kuti anonwa apa, anonwa muromo, anodii, it will be difficult to continue. And I surrender nevarume vekuzimu. Ndisingazivo hangu vamwe marudzi. Hanzi naLinda Chikomo ndasarenda. Saka wodiko mwanangu Linda Mnin'ina. Saka waita sei wotora vekupi? Chitiudza Linda kuti vari kuwanikwa vacho vari nani vasingaite zvatiri kutaura izvi ndevepi? Nekuti kunzwawo kwatinoita mheno kuda vane vari panapo vane vakambororwawo kumaNigerian, kuda vane mastori ari different. Kuda vari kuvarungu, vekuvarungu ndononge vanenge vanofarawo vane mufariro wetype yavo. Vari ameno chimbotiudzaiwo vekuSouth Africa, tiudzewo kuti zvandiri kutaura izvi. Because mastage andiri kutaura yaka anoaffecta, it's a universal thing. Anobata marelationships all over. Hakusi kuti vekumusha chete. Vechirungu vacho no honeymoon stage futi inopera. Vese betrayal inoitwa naanybody. Saka Linda atiudzewo kubikwawo kuri kubaking oven neavo vetype inenge iri nani. Hazi ndasarenda Linda aramba. Vekuzimu ndisingaziva hangu vamwe marudzi. Wakarwandziswa here Linda? Vakaoma vanhu mashurugu, hanzi anonzi vanani, ndakanzwa zita ravakapuhwa mazuva anonzi ana Gilbert. Mena anonzi ana musoro bhangu here kana kuti ana Gilbert. Saka asi unongonosangana noMwari, right? Hazvirevo kuti vese ndozvavari. Pane vamwe vanenge vari right, but iwewe play your part. Zvimwe zvacho take time to know, take time to see. Rega ubva wavharika maziso zvokuti unovharika kuona reality, wozoshamisika yeti reality was showing you must tell signs. Zvakafanira kuti ukaita mvura yanaida kunaya, makore akati bhanangana, unotozoti akunogona kunaya. Asi wewe kana uri mudhinaya wakangoti wakachena umwe musi wakapfeka gogo yako, wakapfeka kahembe kako ka sleeveless, koita mazibhanangana nechii, uchitobuda mumbaka because pane wauroti anyatsounoka nehembe kako ikako, unogona kutozvitisa naro kuti inozonaya asi ndiye ndasvika chete. Saka pane pamboti wazvionera kuti munhu hapana kunenge kuri kuendwa, hapana kwachakananga. Asi nenyaya yekuti uri kuda kuti musvike kwamuri kuda kusvika, unoshinga uchiti tozozviona kumberi. Saka dzimwe nguva kana waona mabhanangana, ibva wazoti mvura ichanaya, wogara wapfeka raincoat kana kubva wogara hako mumba. Pane kushinga kubuda panze, wozonona iwe wonyebedzera kushamisika kuti mvura yandirasisa ndakazvichenera. Aiwa bhanangana ranga raratidza. Saka hanzi naClara, hanzi handinaye fiwo kuti ndiyozokuona kandakati kwendi. Unokaniswa, imagine ndiwoda kuonekwa, iye ungati hana basa nekukuona. Kwa iye atadza nekusevherera ukati kwendi kake. Next week futi ndizvo kandakati kwendi ndiyozokuona, ndikandiro kateni ndibhadhare foni yangu, tikasatobhadhara ndisakwanisa kutaura newe, handidi kutadza kutaura newe. Ko iwe wadii kuitiwo sacrifice. Kune vamwe vaizodaroka, iye munhu ane mukadzi wake kumusha,
achitumira mari kumukadzi wake kumusha, vachivaka dzimba dzavo, vachitenga madhofuremu nechi, iwo uchikandiswa matwende asingaperi. Saka zvimwe zvacho iva nepride yako at that moment, muri parealization ipapo, ibva waita pride yako yekuti alright ndakubatsira nhasi, but ukaona changu chihabhiti chekuramba uchingonzarwo, ibva wadzidza wobva unoti apa hapana zviripo, hapana kwatiri kuenda. Hanzi naLumbi haana Gilbert Bodo tamboedza patikisi, Rumbi usandichaise kukwasha iwa haikona kudaro, toda mukwasha, toda muchato, usade kutirashaisa. Hanzi naRetha, hanzi a man is a man, blue, black, yellow. As they are the same, ndakanzwa vemuno muSouth Africa vachichema nemadhadha aya. Ende vasikana imi mucharohwa nevarume nemadhadha. Vakanaka variko apa, tiri kutaura hedu vamwe exceptional vashoma shoma, but vakanaka variko. Saka don't just assume kuti wese haaite. Tati, you study, give yourself time to study and know the person. Also unogona kuzotadza kuwana zvese, asi unowanawo kaglimpse kekuti munhu wako ari kuita sei. Hanzi naLumbi, can I tell you my short story? Uda kufona here Rumbi utudze pafoni, ndiudze kana uda kumbotudza pafoni timbonakizwa timboseka. Uda kutudza pafoni here, fona nhamba yandakaisayo kana uda mboudzawo vamwe vanhu ka short story kako. Zvinogona kutosimudzira, because ka story kako notoshamisa kuti pana kutoitawo go through the same. Saka Rumbi, can you phone on that number yandaisayo? Kana une ka story kauda kuti vamwe vambo encourage kawo. You know what, you would have ministered to somebody's life. Kana pana nekanyaya kake okay betrayal ka anofunga kuti kanogona kutibatsira. Isa kanyaya kako. Uda kuti ndikutumire link. Alright, cheka ndikutumire link. Unokwanisa kupinda here pa StreamYard Rumbi? Uda kupinda pa StreamYard here? Ndipindure kana uda kupinda pa StreamYard? Kana uda kupinda pa StreamYard ndipindure. Then ndokuedha pa stream ndokutumira link. But Rumbi andina ningi. Hanzi naropafadzo ndoda kufonawo. Alright, Rumbi, text pa namba irapo yoka, namba dzauri kushandisa zvino. Ndikutumire link. But at the same time, ropafadzo fona ako pa namba iyo yandaisa iri kushowa iyo pazasi kana une WhatsApp. Fona utudze nyaya yako. Hanzi naMoyo Tanaka, ini ndakarwadziswa zvamuri kutaura, exactly what happened to me with the other certain guy, kundidriver crazy, kundidya cheating, kudzima foni, kudyiwa mari iye yake kana sent. I'm very bitter, we still together. He realized his mistake, he improved, now he's better. 6 years dating. That's good. At least waka express out ichi warwadziwa, wakagona kuteka back control. So we are going to come to that. Kuti even zvaitika, can you take back control? Because you have to be able to take back control. You have to be able to take back control. Uri pa realization stage ipapo, don't allow kuti ubva wada kuzvita kuti anyway anondokutaona kuti ndinonzwisisa, and allow yourself to be used. Panguva iyoyo don't, ibva waisa maboundaries, ndonguva yekuisa maboundary. Ngazi kuti ichi unoda, ichi haudi, ichi unoita, ichi hauite. Ukasaisa maboundary panguva iyoyo, you will be surprised kuti uchaita muranda relationship yo forever and ever. Even mu marriage chaimo, ukasaisa maboundary pa stage iyoyi, even machiroorana, unoramba uri a victim or a slave of that marriage. Ndopa unoona pa marorana murume nemukadzi, ndiwo unotenga zvekudya, ndiwo unovhadhara vana fizi, ndiwo unomutengera hembe yekupfeka, ndiwo unomutengera hembe dzemukati, ndiwo unoita zvese, mari yake iye achidya nevamwe. Ndawakatomuudza kuti inini I can do it, I will sacrifice everything. Ngaisave one-sided sacrificial marriage. Ngaive both of you, mese munofanira kuita sacrifice. Ndakamirira foni yako, angati ndikufona, ndakamirira kuti ufone, then Rumbi ndokumbira utexte pa namba yandaisayo, kana namba yangu imwe unayo Rumbi, kana pa namba yako ngoti ndiRumbi ndikufonere back, ndikuisire link yekupinda. We really want to hear my stories anyway, toda kutonzwa tibatsirikane. Saka pana ati ndikufona, ndakamirira handizoti ndokumirira here kandoenda hangu mberi. Pana ati ndoda kufona uya ari kupi? Azoenda kupika zvino mameseji achari kumanya. Pana ati ndoda kufona. Saka dai afona tinzwe kuti nyaya yakamira sei, but namba yandaisa iyo you can phone iri kutendera pasi yakanzi 00447478768307. Iyoyo ukafona namba iyoyo, kana imwe namba yangu vamwe vanoiziva vanayo, I think Rumbi nayo,
unogona kufona iyoyo. Saka tiri ndakufurira pane imwe stage tichimirira vada kutudza nyaya dzavo timbodzidzawo kunyaya dzavo. It's good to hear from vakapfuurawo mamwe mastages kuti vakazvihwina sei, because you can never know dzimwe zvinhu ka. Okay, one thing chandaida kutaura chimwe tisatienda mberi, never set standards for yourself aunozorevhesa from. Muri honeymoon stage paya pamuri kupengesana, you are a queen, remember panguva iyoyo. Don't rush kuti inini ukangondichita, I will never talk to you again, I will walk out immediately. It's good to say that muri panguva iyoyo, but usichenjera kuti unoseta that level wanditi ozotadza kuisustain. Ndakazomboona umwe munhu wekuti uri panguva iyoyo unobva wataura kuti inini ukangondidai chiti ndinobva sorry, 1 minute. Hello, Deborah, it's just really all right. I'm good, thank you. Good, yeah. I'm just at SS, Tudor Hill, Melton. She's got on her left foot, she's got a sore that's broken slightly. Okay. So just thought I'd let you know. I was going to do a bed test, but there isn't any in the folder. All right, thank you. I just thought I'd let you know. I don't know whether, I will do one if someone's got All right, thank you for letting me know. Okay. Okay. All right. Thanks so much. Bye. Sorry, ndatozinge ndakudaiwa imwe foni yekubasa kwangu. Okay, pane angachitira kufona. Pana ndoona track. Okay. Hello. Ndirumbi. Uda kupinda pani ngeri kanti uda kutaura pafoni. All right. Hello. It's okay, you can talk. Rekaitinzwe nyaya yarumbi ada kutidzwa nyaya yake. Muri kunzwa here? Muri kunzwa here vedwe? Muri kunzwa here? Taurai kana muri kunzwa. Muri kunzwa here? Muri kunzwa here rumbi zvaari kutaura? Muri kuzvinzwa here? Ko rumbi wadi kongopinda panhingikinapo. Unogona kuvhara fesi zvako ndozvati uri kunyara. Unongo wakavhara fesi ka waupinde unogona. Ndiri munhingikiri muStreamYard saka ndenda kutumira link yeStreamYard. All right, reka ndikutumire. All right. All right. Regai timutauya ane nyaya yake inonakidza, regai tinzwe timbobatsirikana timbosekawo kwanhasi vedwe. Mira ndimutumire nhingikini. Ndimutumire link. Namba yake inenge yakuda kunetsa kuita through. All right, it's okay. Ndichingocheka kuti ndatora right number. Hasikanaka. Saka tantaura nyaya yekuti hanzi admin, I'm trying to call on WhatsApp but movhara face ropafadzo. Muri kunyara here? Mirai just 1 minute.
Alright, Rumbi ndakutumira link. Ndakutumira link yekupinda nayo pa message, tasa pa message. Ndakuisira link. Phone yako Rumbi achifano pinda. Pana achindoda kupinda phone yako izvezvi. Phone pa WhatsApp. You can phone tonzwa, but phone yacho kunetsa kuti country kandidai on. Alternatively, phone ipa number iyo yandaisayo iri pama comments. Ingotira phone pane iyoyo kana imwe ropafadzo. Phone iyo yandaisa Europa. Phone yandaisa because iri kunetsa kutransfona. Watry kufona. Alright. Calm down. Hello. Ropa muri kumunzwa nditi? Hanti tiri kumunzwa here. Comment yedu muri kumunzwa here. Ropa da kutudza nyaya yake yekubhitrewa iyi. Muri kumunzwa here? Ini ndiri kukunzwa. Ropa uri kundinzwa? Ndiri kukunzwa. Vanhu dairai muri kumunzwa here Ropa? Hanzi na Mona Lisa muri kukunzwa. Komaenda kupiko nai madhiaries hatisi kuziva kuti muri kunzwa here. Hanzi clear, taura kuchitaura vari kukunzwa. Taurako. Taurako tiri kukunzwa. Tiudzako nyaya yako. That person aiwane munhu wairatidza kuti ari kudanana naye asi ine asingafuti ane munhu ari kudanana naye achitogara naye. Ndobva ndaita rimwe zuva randakati ndoda kuuya kumba kwako ndoda kuzoona kwaunogara because pakati ndiri kwandanga ndichigara kure naye zvaita sekuti tingati aritondida kuti nditouya titozogara naye saka indakabva ndatsvaga imwe weye yekuti ndichasvikira kune imwe hama handingasviki ndakananga kumba kwake. Saka ndiri murodhi ndichibva kwandaigara ikoko chibva ndati zvona ini ndiri murodhi ndiri kuuya but manje kwandachifanira kusvikira munhu wachona ati hako akaenda kuZimbabwe saka ndakutosvikira kumba kwake apa ndaidaona kuti munhu angaita sei. Mashurugu ekuZimbabwe aya vasikana ngatingwarirei. That person achibva ati zvona no kuti usvikire kunoko hazviiti nenodiyo ndiri kwasaindi nhasi ndichashata takushiti ndikati alright saka ndicharara hangu papark station svikaya anouya ndozokuona mangwana papark station ndobva ndatoona kuti munhu yaine munhu anodi kugara naye. Ndobva taita mazuva ndakabva ndatongosvikira hangu hama yangu pasina 3 days ndobva ndatoenda kubasa randa ndatowana ndiri kwandaigara chiinda Joburg. Hanzi dzima vanhu vari kuti hanzi dzima mira hanzi dzima imwe device yawakabatidza mumashure iri kuita kuti zvisanzwike saka vanhu vari kuti hanzi daiwa dzima imwe device. Okay.
Saka munhu ndobva achibva atanga kungotsika kusvika wosotawo kumba kwake munhu waigara naye ndobva azondiputira pachona svika iye ndandichigara nechembere. Saka chembere ndakaiudza kuti kana ndazowana munhu wekuroora ndichazosiyana newe chichi. Saka iko zvinenge zvakaamba ndoda kuti uzouya uzoona kwandinogara. But it's fine. Akazosvika zuva repinda kunoona kunogara mufesi. Unopera pawa. Hatingashori hedu, hatingati vanhu vakauya kuno South Africa kuzotsvaga mari saka havafaniri kutsvaga dzimba dzakanaka, but sometimes munhu unofanira kungozvikoshesawo nekuti hatizivi kuti upenyu hwatiri kurarama tichadzokera kumusha tikanoraramira ikoko here kana ticharamba tiri kuno tichiraramira kuno. That guy akandishungurudza kuita senge dhimoni remachawa. Vanhu vari kuchema hanzi havasi, inini ndiri kukunzwa. But vanhu vari kuti hanzi iwe wechibvisa loud speaker pauri kutaura rega utaura uri paloud. Ndaiwo ukataura paloud ndakaisa futi paloud haichanzwika. Handinotomboisa paloud. Saka handizoti chiko. Ko ndikakuisira link wopinda mustream yard handipa uri pane network, pane internet handiti? Ndoshandisa wifi. Alright, ndikuisire link upinde. Unongodzvanya link iyo wopinda. Inokuti enter unongodzvanya enter svika wapinda. Asi mamuchimunzwa here? Maybe muri kumunzwa here? Nyangwe hayeri muri kuti muri kumunzwa? Vamwe vari kunzwa hanzi dead by demon remachawa chingopedzisa. Alright, chingopedzisa. Alright. Saka ndandirichaura kuti aiti akati akaora. Handiti kune varume vane utsotsi vekuti anoona sekuti ingati akangwara kudarika vakadzi. Aiti akaora mari yake aikubhipa. Musi wepei waitoziva kuti nhasi vaora because anotanga kubhipa kuti iwe mufonere. Kuti wawina unomuona kwenzi muchivigirawo sari kusvika ndazomubvunza kuti kune mhaka yeiwo haufoni hautendi kusari munotoradza kuti vairarama life yekuradza kuti vanotambura zvisingatongoiti asi achishanda. Handiti svika dzine mhaka yekuti iwe unoora mari yakawanda kudarika yangu saka usakombie life yako neyangu. Alright. That guy ndobva achibva atanga wanditi zvona saka imimi kumba kwenyu kunowanikwa zvinhu zvakaita sechichi achirevera kumusha kwangu ini kwandinobva ndamuudza imimi kwangu kunowanikwa gold kunodidipi zvikanza saka iwo kumba kwenyu iwo kwako kune pfuma here kana kuti kune chimwe munogara mutauni here kana kumusha ngati tobva kumusha svika mai vako vane mombe ndikati zvikanzi manje ini ndafunga kuti unotenga gold but mari yesacha handina ko zvava zvakadii kuti iwo unotora mombe kumba kwenyu wotengesa wotenga gold wouya naro kuno then tozoita madhiri totengera mai vako mombe bheki. Mai vangu ndenge ndanovatanga achiti chii zvikanzi ndogona kuinda newo tonoita madhiri achona madhiri takadi ngaitombomaita ini ndakabva ndamupa tambo iyai kuda kuona kuti munhu akamira sei ndobva ndamupa tambo yekuti ataure nyaya yake ndione paakamira munhu. Ndikati kumusha kwedu hakumbonetsi tonosvikira kwana sekuru vangu saka iwe unenge wakunosvika udii unotaura nasekuru ekandotaura namama svika toita madhiri acho usiku. Muchurugika unenge wapinda neye murudo yachoona sekuti ngati kuda kuroorwa but munhu achida kutokushuruka. Mune muchanobirwa mumba muswere wese musha wese. Tichaenda kumusha kwedu chichakachiti mari yebhazi but manje ine handingamboendi kumusha ndisina kubatisana vana kana something nekuti ndine vana kumusha saka chiripa mari ndiwane kutenga hembe dzemwana sezvo wati unondikwidza hatonoita madhiri ende mombe kumba kwedu dzakawanda dzinotosvika kuma30 something ndozvandakamuti saka chero tikatora kana 5 handifungi kuti zvinoonekwa saka iwo chimupa mari nditi tinge tose kumusha kwedu ndobva ndichibva ndapuwa 300 rand. Zvikanzi pa 300 rand iyi wotenga hembe dzako kune vati pa 300 rand yaifanira kukwana vanhu 4. Ndikati alright ndatora mari iya ndobva ndatengera mwana wake iye hembe ndatoona kuti zvekutaura handiwo zvidi pangwana saka munhu ndakabva ndachinja zvo zvekuti nganda kungomuti halo okay akabhipawo neni ndaimusendera plisko zvikanzi asi wakazodii nedhiri riya riya negwa muda wakatsamwa ini ndeida kutopinza madhiri emari because ndoziva madhiri emari muno muSouth Africa ndikati no ndiri kutofara izvo zvinitori busy kushaiwa kuti ndoita sei because hadhiri rauda unipinza rika idhiri ranga riri right.
After that, azoona kuti munhu uyu ndomuita sei kuti asazozvidze vanhu because ndada kuziva kana dzimwe hama dzake kuti ainditya kuti ndogona kuzoudza vanhu kuti hama dzake dzaakuziva nyaya iyi kuti hama dzake dzizoziva nyaya iyi akabva atya ithink ndobva achitanga kuti manje ini mukangofumira dziri rangu kuda kuuraya kuti ndichimuudza kuti inini handichakudi yaive yacho yahondo ukaona ishini yandakazoita I think ndoda kuti munhu pamwe kuda pamwe watorimo mudhayari muna musisimeli dhayari da kuti azvinzwire kuti ndiripo ndiri mupenyu akabva atanga kunditumira vanhu first kutumira vanhu zvazvekuti muhandire pakati kana achinda kuva kuhama yake anokuruta babasistopi yakati saka mudi inde munomuhandira ipapo so vanhu tinobva kwakasiyana like munhu nemunhu ane maratidzirwo anoitwa naMwari kuti nhasi unogona kusangana nezvakati nhasi unokwanisa kusangana nezvakati handiti saka ndaingoti ndikasvika neya off paipa yaida kuweekend ndaingofila ngotya nhasi ndoda kukurukira pakati handiti kusvika ndazosangana nevanhu vaya vakandudza kuti tatumwa nemunhu akati ningi apa that person ndaive ndiri murudo naye handi maona mashuru anobva kusha kwedu ndandiri murudo naye zvekuti ndaitofungidzira ndaitowana munhu anondiroora pakatangwa ndiaproach haana kudaura kuita attitude yake after that ndatoona kuti inini life yangu yapaira pasina kumira zvakanaka handichazivi chero ndikada kupinda mutambo chero ndikada kudii kozi munhu airatidza kuti anoziva pese pandinenge ndasika aipaziva airatidza kuti ane munhu wakatuma mulife make kana kuti pamwe daindairi hama yangu kana kuti friend yake yandaitaura naye hamhevati akasvika pakuudza kuti unoda pane meseji dzaaisenda but aisenda nenhamba dzisiri dzake iye naye ndaiti ndikamubvunza aitaka kushamisika kuti handisiri ndiri kuzviita but akasvika pakundiudza kuti mumbama uda kubvaira nemumba mako mune machira ebrown ari pakati ngati ngwarire vasikana vamwe vanhu vatinodanana navo vanenge vasingatida futi vanenge vane zvinhu zvavanenge vachida mulife yedu zokuda maoko emushurugwi kutaura chokwadi ndakazotanga kutoisa mastatus nemaprofile ekuratidza kuti ndiri munhu akatofa saka ngokuti tondiwana hakuchina kusiyana kwandakaita naye iye kuti izive kuti handichakwanisi kutaura naye but aikana ari muno kana kuti kana hama dzake dziri munoka ndoda kuti vazive kuti aiwa ndiri mupenyu but kuti pavari vakandiisa kapanga pakaoma asi ndakaziva munhu kuburikidza nerudo handiti handina kuziva munhu kuburikidza nekurwa kana kuti nekuita zvimwe zvinhu zvisakarurama asi ndandatotowo ndawanawo umwe wangu womupenyu because matauriro ekuratidza ane ramangwana kana vana mai vake chaivo vaindifonera akavapa nhamba vakatanga kutaura neni vakatanga kudii asi iye aiva nebhizinesi rake raari kuda saka tine vamwe vanhu vatinogona kusangana navo in life vanenge vane hidden agenda family yekumba kwenyu kunotora chese chiri kumba kwenyu achita sekuti nguva chaenda kunoona kumusha kusvika kumusha kwaunenge waenda imagine kuti ita sei vekuzimbabwe kana vasina rudo varume vekuzimbabwe ende vasafungidzira kuti munhu wese akauya kusouth africa kana takaenda kune imwe nzvimbo ari munhu akauya ari mbana semadandiro avanotiita kuti anzi mbana kana kuti munhu ane vana vaakasiya kumusha kana vaakauya navo kunoku ndevose vakavinga chihure asikawazi kuti munhu aite chihure situation inogona kukutema kana usiri munhu akasimba paupenyu hwako usiri munhu akasimba unogona kutemwa ukatanga kuita mabasa ari mabati hatisi tese takauya muno musouth africa tichitarisira kuti tichawasvika tichiita mabasa avo munhu wese akauya muno musouth africa achiratidza kuti achivazoshanda vana vake varume ava vanoona sekuti ingati takauya kuno kusouth africa kutsvaka munhu kuve nemunhu waunganana naye in life unotomuwana iko zvine zvilafu chaicho ukadata kana vane chikoreko zvine zvokutoti ndingarudanana nendi ndinenge mwana kahama yangu ari grade 6 kandakatoti ndaenda kumusha holiday tikanobata zvitsamba vachiri kuererana zitsamba because havana mafoni handiti saka chinhu chinonzi rudo chakagara chiripo
ende nanhasi vanhu vachiri kuchida vachiri kuchitsvaka asi ndinochitsvaga munhu waunodanga naye kwaupenyu hwako hwese kusvika machembedzana saka vasaone varume vekuzimbabwe sekuti vanhu takauya kutomba kana kuita zvisakarurama muno muSouth Africa. Aiwa. Yaita. Vane magendas avo but vanhu vakatosiyana kupinda kwavakaita muno muSouth Africa vanhu vakatosiyana saka varume vekuzimbabwe ndangosiya shoko rekuti kana uchiona kuti handina rudo nemunhu its better kusiya munotsvaga vacho vamunonyatsoona kuti nenzvimbo dzavanowanikwa vanhu vakaita sevavo kuti kana chida vanhu aiwa. Thank you so much, Mwanangu. Thank you so much. Time yako enda changotora one more person. But what I want to say is at least wakaita investigate. Ndo pa financial wati pa reality stage. Take time to investigate. Don't just be blind over wapenga zvokurivara. You have to investigate. Saka you did what you were saying, waka investigator. Ukapika matelltale signs from zvaitaura kuti munhu hapana kwaari kuenda. Dai wakada kungotedzera zvese uchiti tozozviona kumberi maitonosvika mukabirwa ukazvipesa wazouraiwa. Saka that's the importance yekuti investigate. Kana wainvestigator face reality and see kuti hapana kwatiri kuenda nemunhu uyu. Saka at least you did that and it's good education to other women vari pana pavari kunzwa. Ini ndo untaura kuti at that stage namatawo munhu because pane imwe mweya inotera inotoattracta vanhu vakaita sei vavo. Thank you Kola ndakukubvisa. Pane mweya inokuti ukasengwarira mufamily inokudraw attention to people like that. Pane mweya isingade kuti uite chakanaka inokudraw attention kuvanhu vanogona kuzokuuraya. Saka we thank God kuti Kola akaita exactly what we have talked about. Rumbi wapo handiti? Yeah, ndiripo. Can you hear me? Ngatinzwe last story kuna Rumbi kwanhasi tozokontinua next week Tuesday nguva dzedu tasarwa na about 20 minutes. Rumbi tiudzewo nyaya yako chii chakaitika? Yangu, it's a long story. I think it will need the whole day, but I'm just gonna say just a little bit. Ndakanga ndati ndazviwanira professor wangu. He was a well-learned person. So unotogoogle wotoona zita rake kuti zveshuwa munhu akadzidza ndiprofessor. Takatodanana for about 4 years. Achipromisa kuti ndoda kutoroora chichichi. Saka one day akanditi toda kuenda kuti tinointroducer kuZimbabwe. And anga kutotaura natete wangu kudhara. And before tatomboenda kuti mamuri pani munhu here kana kuti mamapfura pani munhu mama nenguva yakadi muchidanana? Tatane 4 years. Mama topfura kwese kuma-realization stage uko mama topfura. It's okay. At least mama in between I could see mama reality stages amaitaura. But ndaisangonzwisisa kuti what's going on. Ndakazozviziva hangu papai. Saka taningirina akatoenda kuZimbabwe ari ega before taenda tese. Akangonosvika straight kumba kwana daddy wangu. Vanga vatori kuchechi. You know my parents are my pastors. Akabva angosvika abva zvangonzi abva watuma munhu kuti anzi pane munhu ari panze ada kukuona. Ina akatondiitira surprise ndikatoti munhu ari genuine. Vana daddy vakatoshaya kuti ko ndeipi. Vakatoenda abva atozviintroducer ega akaenda ari by one. Ndikati ndawana munhu apa munhu kana. And then patikazoenda tese takuti takunointroducwa tabva taenda kuoffice kwebrother yake bhozi yanga asisapike phone. Brother yakakati vana mama hapana chavari kutomboziva, vabereki vako vari kumasvingo hapana kana chavari kutomboziva, isa hatina kana chatiromboziva. Apa vana tete vangu vabva kuBulawayo vachiti kune maintroductions, munhu angabatike. Munhu angabatike. Apa anditi ningirikini shandisa hako mari yeningirikini because ndaida kubhadhara council tax, shandisa hako mari yeCouncil tax kutengera vana matickets, iwo ndokukavha kana tadzoka ndokubhadharira. Indashandisa mari yeCouncil tax, tadzoka kwekwe kumusha hakuna zvakaitwa maintroduction because anga sisabatike. Iye akazi ngaakunye pakati network this and that because anga ari kumasvingo. Saka hapana zvandaikwanisa kuita, takaluza communication. Well, fine. But angoti ndizvo because I was there only for 3 weeks. When I came back, ndikati all right, chindipoka mari yeCouncil tax because ndandakunetswa manje nemabailiff. Ndabva nditi no ndipe nhamba dzemabailiff ndovapa mari yeCouncil tax.
angavape mabeliefs they came back kwandiri vakati munhu wakatipa akati hatorina kana mari haana chaari kuziva munofanira kukontakta iye muridzi wavo anofanira kubhadhara dzakapera kuzimbabwe makazopedza 3 weeks musisatombonani musataure mese tisataure teseka but patikadzoka aiti hanzi bhozi kwandandiri kwakusina kana nigri communication kwakusina kana network mapombi kudriver back kuya pamba paakambouya madha munoziva pane vamwe pekuti ndo zvandachaura kuti vachiriko here varume chaivo chaivo vanoroora. After we came here inini ndakatozonzwa ndatoti handichada ndaora mwoyo. Mumwe munhu akatozondinyevera wakati iwe munhu uyu wauri kudana nayo ndasangana ndandine imwe friend yangu abva ati I know this man murume wefriend yangu vantori netukuvana 2 apa kumba kwavo vanoziva kuti akarambana nemukadzi avana ini ndoziva vana vake 2 vana vake mwe ari kuScotland mwe ari kuAustralia vatokura saka aiti ari kugara kuBirmingham. Sorry, I wouldn't say ndasinda kutaura kuBirmingham. Aiti ari kugara kuBirmingham ore ndakutongotaura aiti ari kugara kuBirmingham saka paaiuya zondivhizitira bhozi aiti haana motikari yake yakaita breakdown saka ainditi oright chienda unondisiya kutrain station bhozi ndaigara ndichimuti ndoda kuuya kuzoona pauri kugara bhozi aambe ngachigara kusaidi kwandaigara paazomuvha akuenda hameno kuyunivhesiti kwaiticha kuBirmingham saka ndabva ndamuti da kuuya kuzoona but at the moment ndiri kugara mustudent accommodation bhozi ndiri kuzomuvha kuenda kunze kwenyika zvinhu zvangu zviri mustorage saka aigara achingoti haukwanise kuuya bhozi pane tight security saka ini ndainomusiya patrain station ndomudropa patrain station munhu osara achibuda mutrain station kuenda kumba kwemukadzi musi same area mandaigara saka bhozi inini ndaisambozvifunga kana ndikaita problem within an hour kana 40 minutes aisvika kwandinenge ndiri saka musikana uyo akazonditi but iwo hausi kufungawo here kuti munhu unomufonera kuti shandaita tire punch ozouya after 30 minutes kubva kuBirmingham wangosiri kuzvifunga kuti why ende sometimes aishandisa kamwe kamotikari soka aishandisa achiti handike friend yangu chichichi anoita zvekutengesa motikari apa no motikari yange itori yemukadzi but mukadzi uyo haana kuroorana naye vari kutongobika mapoto saka handidi kunyepa kune mashurugu zvechokwadi zvekutaura kunzi you have to be careful and when we started he was so nice achipa masisters angu mari achiita sei but zvakazotanga zvamuri kutaura zvereality zvokuti waiti ukati une munhu shaine anotengera magetsi aigona kutopera magetsi e5 pounds and you are thinking kana kuuya akabata kana chinhu asi unomubikira malunch unenge une mahopes ekuti maybe zvaakuzoita ndaakuzonziwo mainingi but kunyepa kwacho so kwairwadza kusvikira ndakazotanga kudzwa nemunin'ina wake akati be careful mukoma wangu anonyepa anonyepa zvimwe singaiti abva atonditi unoziva here kuti ane vana 3 ndikati ai wakandodzwa kuti ane 2 zvikanzi unonyeperwa nevana 3 moza zvese izvo zvakatanga kubuda unoshaya kana pekutangira ndakazongoona kuti panapa regai ndichitongosiyana nazvo bhozi hapana kwazviri kuenda mukoma wangu achinzi enda kunotarisa mavhenyu emuchato mawedding venues ndokuti unotarisa mahopsika anga akwira ndikati munhu ari kutotaura nemukoma wangu kuZimbabwe kuti ena anotsvaga mavhenyu nechichichi but mama vangu pandikazovaudza after tarambana vakanditi mwoyo wangu wairamba kuti munhu ungada kutanga kutsvaga mavhenyu emuchato usati wabvisa mari yekuroora saka zvesure we actually have to be careful ndosaka ndiri kutaura kuti ezvinezvi ndakukwanisa kuzvitaura because ndahila. You can imagine the pain that you went through because 4 years of investing your feelings, it will take time to heal. But I want to commend you kuti at least you were able to come out of it. Vazhinji mpakadaroka love, because love is a feeling. And love haisi chironda chekuti achichinja kuti unobvisa sehembe wokanda ukoti handichada kuiona. Unogona kudecide kuti handichada, but inside it takes a while for the love to kuti ipere. Andimukona. Love feeling yekuti haisi hembe yekuti ukabvisa ukakana mwashe mubasket wasiya. You carry it wherever you are. You carry memories yezvamaita pamwe chete zvaikutaurira. And sometimes that's when ukasangwara unogona kuita sacrifice yourself for the feeling, because panguva iyoyoka une love yaunayo mumwoyo unogona kudecide kuti anyway ndakungo accept kuti ndichita kana wechi2. So many people vakapedzisira vangoti alright ndinenge kuti unenge usisina control, you are hopeless.
Saka you were good and wise kuti wakakwanisa kuita come out of the entanglement. And it's painful, hatidi kunyepa. Let's not be blind. Wanga uri deep in love, wanga wapinda ku romantic stage uko. Unenga uri so much blinded and in love, muniye means everything. Kutanga kuita, unoza imagination yako ichimagina maamese, kuzotanga kuita undo those memories, uchitanga kuti ndichiri ndega, it's so difficult. Munoza chimaga, ndakatotenga bhutsu dzangu dzemuchato. Murunzwa. Zvezvo kuti ndakutogadzirira kuti mbichana. Ma hopes angu anga so high zvimwe zvezvo kuti ndanda kufunga kuti anytime zviri kuita. Ndakarwadziwa but I didn't at the same time I didn't want to show my children kuti ndiri kurwadziwa but ndakarwadziwa. Kweva vana vakojusa. Facing yauya, facing it's so heartbreaking. Because vana vangu vasikana, what are they learning from me? Mashamwari unenge wakana wangu introduce kuna pastor kuzodzokera unoti zvinhu zviya. Not even mashamwari chechi yese yatozoti mai manje ndakutonzi mai professor nevamwe vanondiziva because kandi professor. Saka it's so painful zvimwe zvezvo kuti unenge wakufunga kuti zveshuwa kucha ndosana ndiri kubvunza kuti is there any real love out there? Is there any men vari so real? Are they still there? It is there. You it's unfortunate 4 years they say andizoti anga achitamba yakaita sei kuti mu area maugere 4 years muchifamba muchidini ane mukadzi zvisina kuoneka. It's very shocking. Kazhinji ngochete muno mu UK zvamasiyana neku Africa kuti une vanhu vanenge vakadongorera muno mu UK zvinogona hazvo kuitika. But what I was saying is pa stage ye reality unogona kupika zvinhu zvese izvo zvokuti anogara nani iwe unamboitoere nguva yekuda unoti anogara nani kumba kwake ma first times andaenda kumba kwake kwakustorina kana munhu I think nemukadzi uyo handizivi kuti vakazotanga kudanana pafestival aenda newe mati apa angasiri kuenda newe here kuti kune imwe imba yemumwe munhu aenda newe kwake cheko kune mukadzi kwakusina kana munhu. Because I think vanenge vakazoitwa in between because first born yacho I think yakuzotena 3 this year and then second born ari kunzi ane year 1 year. Saka vakaitwa in between. Akatanga kudanana newe achironga muchato neuyoyo. Vangosi havana kana muchato kana kuroorana havana because mukadzi uyu kandotaura nemunin'ina wake ari kuZimbabwe haatozikanwa. Haatozikanwa kuti kune mukadzi vanongoti ndandapotsa ndataura zita rake vanongoti mukoma wedu haana mukadzi even mai vake chaivo havazvizivi. Saka iwa wakatopona zvako kurwadziwako but akakuponesa because haazive zvaanoda kana ari kugara nemunhu asina kuroora apa iwo kwidza ndege nevana kuti tengai matiketsi ndonokubhadhara but ndopaunozoti ipapoka unozongonoti but nino ndakatadza kuona kuti anozoiwana kupi mari yakawanda kudaro ambo ndichikwira unotanga zona papaya professor mother because my own ticket inirangarira about 850 evana ndakaita keta for vana saka unenge uchingoti kasemunhu ane basa rake rakanaka angashaya green 850 saka plus kana wamburudo you will not see all that vamwe vanhu vanenge vachitokuudzaka but iwe unenge uchitoti vada kundiitira jealous varida kundiitira jealous please leave me alone unotozoti pawabuda ndosaka ndambonyora statement yekuti do not go in love with your 100% of you need to leave space for disappointment. Andikambotaura tikati love is blind unonzi madly in love unoita kakupenga so ukasangwara ndosaka ndanditi panguva yehanimuni panguva yeromantic stage yekutanga iyi don't get kubva wapenga zvekutopenga zvemashuwa unoita blind to reality. Usabva wanyanya kuita blinded panguva iyoyo because you miss telltale signs and varume they know kuti kana akakupengesa palevel iyoyo zvichatera zvese unogona kuend up wakungoita give in to everything because wakatopengeswa but you are very ndondotenda Mwari kuti wahuna kupenga kusvika palevel iyoyo. Why? Because pawakazoziva reality after 4 years of committing your feelings you were able to come out nyangwe zvairwadza but you were able to get back to your senses. Vazhinji vanozoita compromise ndopa unozoona munhu achienda pane vakadzi 6 kana 7
kana 4 Yeah, yeah, that's ndichakuita sei true. ndangomuda hapana zvandandichaita. Saka I commend you and let this be an example kuna someone maybe ari kuita go through the same, wokuti anoti ndandichapabuda sei panga pakaoma. This kind of betrayal inowanzokonzera vakadzi vazhinji kuti vapedzise vaita iye ndo zvaaitofunga. Aifunga kuti iwewe uchangozoita wati okay whatever it is as long as I'm with you. Saka akatoshamisika because varume vacho vakuexpecta kuti vakadzi they end up compromising. Saka ishi Mwari ngaave newe. I think what I can only say, the last thing that I can only say, mother, is vakadzi, I think we are so desperate because tinoziva kuti kudiaspora, to be honest, varume vari kunetsa. Saka vanhu tangopedzera tangoti handozozviona ndamumba tapinda. Let's not do that. Yes. I know vanhu takungojambira kuti hatinopedzerana, but zveshuwa zvamutaura ukangopedzera wangoona masigns. Hanzi Mwari ngaave newe Kola. Thanks my dear sister for sharing. Inini Shurugi rakaenda kuZimbabwe rikanochata in 2 weeks of his holiday. Yet we lived between our houses and he even wanted me to drop him to the airport, and I had a dream saying don't waste your time. I was disturbed when I tried to give an excuse. Muno kicked off and said I have plan B. He blocked my phone, but Mwari avadakwe. Within a year mukadzi ye akaunzwa from Zim and it didn't last, and again they are not together. Saka guys out there, people are also pedzake. Saka ish vanhu vari kutaura kuti varume vari kuchita vakawanda and varume vanobetreya variko. I don't know kuti munhu unozviitire kuti unoti mwe mundiperekedze kuairport wochera unochata neumwe. Unobva unoti utsinye, vamwe vacho it's just utsinye. Saka hatichakunyatopedza, but thank you so much Rumbi for sharing. I hope this has inspired someone. Pano mwana anenge achiti why me? But what I wanted to say is some of the reasons they betray munhu paunobetrayiwa, also look at certain things. Munhu wacho wanga wamuziva here, number 1. Number 2, weakness ake because chinozoita kuti tishamisike inyaya kuti ndisingaexpect kuti ane weakness. But ndopai patanitaura kuti mukabva reality stage, aim at knowing somebody's weakness. Don't ignore every little weakness yaunoona. It will matter one day kwekupedzisira uko. Ukaona ari munhu anongofamba uchichoka vakadzi, unoziva vanongoti akafamba naye uyu akaona mukadzi achoka, akaona akapfira achoka, akaona anenge ane magaro makakura achoka, akaona anenge akadii achoka. Iyeye futi bva wangoona kuti panenge pane problem. Ukazoona futi wekuti anenge achingoramba achidzokerana nema-ex, ma-issues ma-ex haapere futi problem kumberi. Saka panguva yereality, look at all those little telltale signs. Kana kuti munhu anenge achingoti ndobva ndazoramba naningi ane mwana ndine mwana naningi, vanhu vachingoti vana vachingosiyiwa ma-telltale signs mamwe iwayo. Then pamwe pacho ma-family background, ma-cases chaiwo nema-spiritual issues. Don't ignore those. Kana pane issue yokuti unyatsoona kuti mufamily menyu mune ma-traits akati, amachona, you have to deal with them before you really choose to commit to my relationship, because you become a merry-go-round. Saka those are some of the things yokuti vamwe vacho vanotongonakidzwa nekushandisa vakadzi. Kuna murume vasiri serious, anopretend achitongoda hake kungonakidzwa nekungoita well-up time. Umwe anenge achitodawo kuita serious but ane zvinomuteverawo. Haakwanisi kuita serious nenyaya yokuti maybe family background kwake kune ma-issues ada kugadzwa, ma-spiritual issues. Kwozoita vamwe vana addiction chaiyo, haakwanisi kungoita serious nemunhu one. Anongoda kuti akangofamba ofara osiya oenda panext. Saka all those things are things to look at. But kana relationship it's unfortunate kuti mwana anogona kuchita kusvika kulast stage. But kana mukasakurumidza kumhanya, you find kuti mabva pa reality stage, munoenda pa stage of rebellion. Ndopaya manje pekuti relaxed majairana makuzivana ma-weaknesses. Ewo wakufila kuti nawo hauchada, wakusuffocate presence yenyu, makuti mukafarafara makunida a bit of space away from each other. Saka kazhinji mastage aya akanaka kuaricha musati maroorana, because pamunozoaricha maroorana attract a lot of cheating and so forth. Saka ma-stages atichapedza edu stage yo number 3. Ndaungoti next week ticha continue from stage number 3 tichienda mberi nenyaya spousal betrayal and cheating. But at the same time, Mom, I'm dropping now. All right, thank you so much. Let's just thank the caller, share machikola zeda share. May God bless you. Mwari vakuitire zvakanaka as you recover. We thank you because tatodzidzawo zvakawanda pa situation.
Saka understanding stages relationships anokubatsirai futi kuziva what to expect at every stage. Some people unozoita kakuvhunduka kakushamisika wakudiscover ini ndasambozoti ndozvari aiwa waikwanisa kuzviona zvese because mamuri pastage yeromantic maenda pareality. Saka pareality unogona futi kuchuza kungoita ignore tumwe tunhu twaunopfuura mosvika pastage manje yerebellion. Stage yerebellion imanje ndoiya yekuti kana waimbe kwakamudzoti kana ukabva kubasa 6 o'clock unofanira kunge wamumba muchidana naye onza 6 o'clock anenge ari mumba zveshuwa. Panozosvika stage yekuti akutanga kuti 6 dzacho anenge asimo mumba ende akadzima foni. Iwewe manje ndopaya pekuti pana achitaura kuti unenge wakambochidini ukangodai ndinokuramba akuchitesta ari kuzoti uri madly in love akutesta kuti unogona kundiramba here. Saka ndongoya wakutanga kulusena manje mavalues ako ndongoya wakutanga kuswa kudzikiswa size manje wakubviswa kulevel yako kuiswa palevel yake iye. Saka level yerebellion stage tichazokontinua nayo next week musi weTuesday. Saka ndoda kungoti thank you so much for joining me. Time yedu yapera ndotenda sisimeli nenguva yavatipa. Please join me again next Tuesday tichikontinua. We will continue. Kana pane vanga vachida kutaura vamwe vanga vachindida kufona munondisira message then togara takaronga mozoshare nyaya dzenyu. But for today tombosira pa third stage. Remember kuti tagumira pa third stage yerebellion stage yerelationship. Apa hatisati tombosvika tisingatati kuti matoku marriage. But vamwe vanozosvika third stage yacho vatomu marriage. Saka ndosaka mamwe marriage achizotaba issues betrayal because mune makakasikisa. But kana tikakontinua next week muchazoona kuti kusvika patinozosvika pama issues akawanda betrayal. Some of it is because of my relationships acho atinenge takapinda foundation matters. Saka ndoda kungokutendai nekundijoina. I love you so much for for being here with me. You're so special. Ndoda kungoti pana mumwe mukadzi kana uri pano maybe wakamborwadziswa, maybe unorwadziswa kana kuti uri kutorwadziswa. I want you to know kuti you are not value yako haisi determined nerelationship yaunayo. Don't allow the relationship to determine your value. You are better than that. Asi also look at the foundation yenyu. Look at my issues amuri kusangana nawo. Look at yourself. And there are so many things to look at and learn. As ndoda kungoti ndipedze ndichiti whatever you are going through, that's not who you are. Kubatwa kwa uri kuitwa relationship yako, that doesn't determine who you are. You are better than that. You've got value. Mwari vakakusika vakati you are fearfully and wonderfully made. Don't let what you are going through pull you down zvekuti unotanga kuzvionera pasi. Don't let what your partner says about you pull you down zvekuti unozvionera pasi. I'm inviting you to our conference from Thursday. Women Thou Art Loosed. This is a conference about women issues, and there will be deliverance, there will be healing of wounds. Bleed inside because of pain. Go through kind of betrayal, kind of bitterness, kind of unforgiveness. It will be a time of internal healing. It is a time of deliverance from even my spirit. My spirit keep you bound in one place. Women, thou art loosed. In Luke 13 verse 12, another woman in the Bible was loosed. That same God is the God who works today. You can be loosed from whatever situation, whatever case, family background, whatever issue, you can be loosed. I want you to know that you are special and you can be restored. Saka, join us for this conference on Thursday. Tangana 9:30 p.m. UK time or 11:30 Central African time, 9:30 UK time. Join us, please. Don't miss live on Facebook or Zoom. My Zoom details on my page. Maybe you can follow me on Evangelist Deborah page. Evangelist Deborah. Tonight I'm morning devotions. Tonight I'm prayers. Tonight my prophetic declarations. You can see what we do on our page. Tonight my teachings as well. Saka, I just want to say to you, please be there. Join me for this conference. You will never regret it. Kutanga Thursday Maneru. After Friday. Kutanga 8 p.m. UK time Maneru. Later Saturday morning. Kutanga 12. Inengeri session yeshona. Mama yanenge ane chirungu, but Saturday session ndeyeshona inotanga 12 kana 2. Tinenge tina evangelist mazvita vakundi ministries. Thursday tina prophetess Pam. Friday tina Pastor Rita, tina Apostle Melody. Apostle Melody, she's so good in prayer, is blessed in prayer ministry. Saka, please join us. It's your time as women. It's our time as women. Don't miss this conference. Women, thou art loosed. Join me, please. Don't miss it. Marva Kutresha Kanaka.
I believe I will see you and vazhinji venyu tichanamata pamwe chete, we win together. Hapana chauri kuita go through chinyowani. Don't think kuti zvauri kusangana nazvo what izvi zvinenge zvanyanya. Hapana, kune vakatosanganawo nazvo and there is a solution for it. Inini I've seen prayer is setting people free. I am a testimony of prayer myself. Zvakarema zvakaoma asi because of prayer we are what we are today. Saka I love you with the love of God. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tinowanzopedza nekuudzana kuti I love you. And now, Candice, thank you so much, Mommy, for sparing time to teach us. May the Lord richly bless you. Thank you, Candice. Ndo it encouraged vedwe. Mozo tu kanditi thank you ndinova ndaonota and na kuwesto 2 hours zangu. Saka thank you so much. Neone kuvepo daongo siponda iudzo wani. Saka kuvepo kwako kukandikosherawo. And naive, hallelujah. Ngatisangane Thursday, from Thursday to Saturday. Ngatipinde itimboona kuti Mwari vanotisunungura vakamira papi. Woman, thou art loosed. You can be loosed. You can be set free. Thank you, Evangelist Gertrude Mills. Thank you so much for being with me. Rumbi, thank you so much for sharing. We thank God for you. Memory Mashongwa, thank you so much. You know, my JP, thank you so much. I love you. Inindo farango tituzane, I love you. I love you. Iwewe shauri apama unanombo kudza, but you are special. Inindo da ukudza oti chero wakanzu nemromo uri paside, you are special. Unotodiwa chete wakadaro. Don't believe in what the enemy says. Don't believe in what your past says. Past yako inogona kukudza kuti hausi chinhu, but inoda kukudza kuti you are special because God has created you for a purpose. I believe kuti unopfeka gown whether wakarwadziswa wakatengeswa bhutsu negown ukakwidzwa ndege sezvataurwa nevamwe, but I tell you that's not the end of you. There is a way out, there is a breakthrough, and there is someone ariko munhu anotokuda iwewe ariko, but you want to pray kuti Mwari locate me to that person. Let any wave iri kuvharidza, kana pane heji iri kuvharidza, kana pane mhepo dziri kuvharidza ndisasangana nemunhu iye, nezita raJesu 2021 anopera ndasangana naye chete. Kune wangu achandipfekedza ring aripo nezita raJesu. Ndoda kungotaura peace mumarriage, handizoti muri pastage ipi, but ndoda kungoti let there be peace nezita raJesu muupenyu hwako. Maybe uri uya wekuti unongopomedzerwa, upenyu hwako ndewe kuchemedzwa nekushungurudzwa. Uinoita chakanaka chero marriage macho hachitendwe, but today I speak a restoration upon you in the name of Jesus. Ndinoti nemuri nezita raJesu rurimi rwako ngarupiwe sweetness. Chaunotaura kana waive munhu ukataura vateerere nezita raJesu. May the sweetness of God be upon your tongue. Kubva nhasi ukataura uchateererwa nezita raJesu. Ndinotaura ropa raJesu pamusoro pako. Kana uri pano uchiti inini kunamata kwacho ndiri kutadza nekuti ndiri kurwadziwa, ndoda kukudza kuti Mwari vanoziva marwadziwo ako, asi ukaramba wakachengeta haugone kuzvibatsira. Ndoda kuti nekuremerwa ikoko mhanya kuna Jesu, ndivo vanogona kutakura zviri kukuremera, ndivo vanogona kubvisa zviri mumwoyo mako. Maybe unoti inini ndezvandiri handifo kuti Mwari vanonditambira ndakabvisa nhumbu, ndakaita ufambi, ndakaita zve, ndakaputsa dzimba dzevanhu. Our God is a God who specializes in forgiveness. Hazvina basa kwauri kubva nezvawakaita kana wakatodya vanhu kana wakaroya. Mwari vanokuda wakadaro. Nhasi mhanya kuna Jesu. Naizvezvi nhasi chaiye vari kuti come let's reason together. Uya titaurirana, hazvina basa zvawakaita, hazvina basa wakaroya vangani, hazvina basa wakaputsa dzimba dzingani, asi Mwari vari kuti ngatitangire pauri nhasi. He can restore your identity, he can restore your dignity. Maybe wakatozvirasa wega ukati ndinda chinhu chisina basa and I don't care, but God cares about you. Nhasi nangu yozokudza kuti Jesu vari kukudaidza, Jesu vachiri kukuda. Uri pauri papo ndoda kuti nyangwe hako uchiremerwa ungoti Mwari ndokutendai nekuti makandida ndisati ndakudai. Kubva nhasi Jesu ndadzoka pamberi penyu, ndiri kuisa upenyu hwangu mumaoko enyu. Handigone kufamba nemi, ndidzidzisei kufamba nemi. Ndidzorei zvakare mundise panzvimbo. Restore everything that I lost. Restore my faith, restore my dignity, restore my name, restore my title, restore my background, restore my status, restore my finances. Jesu ndodai mizuva ranhasi. Jesu ndovimba nemizuva ranhasi. As you say that prayer, Jesu vari kukunzwa. May the blood of Jesus be upon you. Give yourself to Jesus Christ. Give your situation to him and you will see what he will do. Ndokutenda inengu yachaita tese. I love you so much. Nyaradzwai pane vari kuchema, sunungurwai pane vakasungwa, tungamirwai kune vari kutsvaga direction, puhwai wisdom kune vari kuda uchenjeri. It's available in our Father. He is our Father. Havasi ndibaba vako. He is your Father. Nezva wakatoita go through izvozvo. May the Lord watch over you.
As Nakudza, I missed your starting time, but I'll watch the recording. Thank you, Evangelist. You're a true teacher for most of us. You give us confidence. Yes, don't allow what you have lost to determine your worth. What you lost can be restored. Don't allow a relationship what you are useless. No. You still have got it together. You still have got it together. Don't allow your circumstances to determine your value and your worth. God loves you, and I love you with the love of God. Thank you so much. Let's connect Thursday. Don't miss our conference. Friday, Saturday. I tell you, something out of your life will change through that conference. Trust me, something will change. I will see you again Tuesday, and we continue. Remember, it's past stage 3 of relationships. Saka will continue next week. I love you. Gati say something before I go. Say something. Ndishisa kasonga ka uchimbo densa. Kanontinakidza kasonga ikaka. Karendera singazoti kanoreva chi, but now ndakunzwisisa zvakanoreva. Saka apa ndakazozvisa zvakanoreva ndakabva ndanzwa kufara chaizvo. My soul say yes. Pane umwe anenge achitipana painini handisi kugona mweya wangu bvuma kuti bye-bye. God bless you. God bless you. God bless you. It is well. It shall be well. It will always be well with Jesus on your side. Mwari vanokuda wakadaro. Mwari vari kukuona. Don't allow Satan to tell you you're on your own. You are not on your own. All you need is to say yes to the Lord. All you need is to say, Lord, locate me. All you need is to say, Father, I am here. I need you. Don't run away from him, but run to him. In Jesus' name. Bye. Tosowanana next week. Don't forget to join on Thursday. God bless you. Bye-bye.